Just make sure, guys, that you've got your drink. Make sure you've got your drink, guys. And because pacha pizza, just take others and share the life, guys. Precious Mushanga Nikuri say. Right. Just take others and share the life. Right. Take the others and share the life. Tidongoshka pa 450 and then we can start. Move ma share, guys. Kuti tabepo. Right. Thank you, Wayne. Thank you. Shubai, thank you. Thank you, Hilda. Thank you, Lorraine. Thank you. You play. Right. There's a guys. There's a to skip 450, guys. There's a to skip 450. No, Lina's Magachi. As Magamencha. Guys, there's a to skip 450 and then tuwane kufonera ma truck driver ari pa standby msatize enyu vasikana uyaituonesani uyaitinzwe zviri kutaurwa nevarume vematraka tinzwe kuti vari kuti kudi yesi milk alone time sei thank you rangarirai thank you mai
Ida, thank you. Sarah, thank you. Thank you guys. Let's take about 450. Number 3 days. Check out Shamari guys. Right guys, muri say masera say mam neruma muka say muri say kumatimana nyika kwa muri mese guys nchiti I hope you are well guys and you are taking care of yourselves during this COVID time. Salimana ninjani tumela matera na buthi muri say guys, muri say guys. I hope you are all okay guys. Chiri pano panya pachirongwa patino kurukura nyaya dzinonetsa, nyaya dzinenge dzichitaurika, nyaya dzinobuda kunze kudzinonza dzitauriki. Aiwa ipo pano ndo patinodzipepeta. Tinogodzipenengura, tigodzipepeta, tigodzi kodorosa nyaya kusvika tasvika padziri chaizvo tisati zviri kumbofamba sei. Right. So nhasi guys, I hope tine vaenzi vatinawo ka varume vamwe vanotukanzi varume vematraka havawi
vamwe voti varume matraki vazere nemusikahwa, vamwe voti kudi ndo vaenzi vedu vatinavo muzara nhasi pano. Handitika vana bhudhi vedu vanodhiraivha chi kumatraki aikurebaya. Handisi kureva zvitraki zvidiki izvi, mazitraki aya anenge akatakura zvinhu aya anotakura matenga ndo vari kuuya pano nhasi. Saka I hope guys you have your drinks. Make sure you have your drink guys. Make sure makabata madrinks enyu because pachapisa. Handitika asi tatanga kubhasha vanhu nekudii katinzwei kunoita nyori. Ndakabatwa nanzvadzi yangu vamwe vekumatraki zvikanzi naisisi tanga tiri kuteerera nyaya dzenyu tinokufollowai tiri pamatraki tasangana nenyaya tasangana naye mumwe mukadzi unotakakwira traki akarepiwa mutraki. Ndichizorangarira nyaya yavakandiyeuchidza nezuro iyi ndakaona kuti nyaya inyaya yakatika gore rakapera pano. Saka ivo ndofunga sevanhu vanofamba vanga vasati vaiona vakausangana naye nezuro zvikanzi kwete mani tanyanya kutanishidzwa mazita toda kumboya titaurewo zvamunoita imi vanhukadzi kana muchinge maya kumatraki kweduku. Imi vakadzi idzi haite ndichitaura because chose munongoti kwai varume munongotipa mhosva varume vakazodai varume vakazodai muri kuti kurepa hatisi kuadjustifya kuti repi yakanaka asi pane zvinoitika dzimwe nguva kuti munhu asvika pakundarepiwa even though asina kurepiwa ndokubva vati toda kuzvitsanangura mangwana palive aiwa chakanaka zvitikati aiwa ndo toda kudi tinongonzwawo pano kuti zvinofamba sei. Handitika saka guys kana muine vana padhuze nokuti vana bhudhi kumatraki munovaziva kutonotaura sezvazviri kuti dyo havapotipoti vanonyatsoti dyo sezvazviri. Kana muine vana padhuze muchipisa vana padhuze handiti nokuti vana bhudhi kumatraki vanonyatsotaura sezvazviri hatiodi kuti vana vanzozvinyadzisira. Handitika hatidi kuti vana vanzozvinyadzisira. Handitika alright atondinetsa munhu yehibva atori kutondinetsa tichaita bedway chatoita because zvinotonetsa because ndiri ku timetable iri kutondinetsa. Handitika right saka ndozvatoda kuti tiite guys kana muine vana mosudurutsa vana handiti kuitira kuti vana bhudhi vedu yese kutaura sezvazviri kuti zvinakidza. Handitika kuti show inakidza istabi tabeth kuti zvinyatsonakidza. Linda nyaya iyo yemandeyo iripo arikutondinetsa izvozvo musikana iyeye saka kuti tingadzibara dziri tunhasi handisi kuziva tichange tichiona kuti time yedu inotisvitsa papi. Handitika city handizivi regai vauye vazozvitaurira voga. Izvi zvinonditemta kuti ndibvise macomments izvi asi zvekunobvisa macomments ndozoona sei zvamunenge muchiti taurai zvakati bvunzai zvakati saka pano ndiconfuse ipapo but anyway tisati tavafonera kuti vauye pano update on Precious uripo mucomment section ndamuona update senyaya yakangouya pano handiti tinongoifamba nayo pano ndizvoka inyaya yakauya pano iyi saka tinongoipedzera pano. Handitika sezvaita Precious wandifonera asi kuti ndandiri busy panguva iyoyo handakwanisa kudavira ndobva andisendera mameseji saka indida kubvunza kuti naiwe tendai ko kuna Precious uchiri kudei handiyo karegeregwa nyaya ikapera saka kuna tendai uchiri kuramba chongofonera tendai iwe uchiri kungodei kuna tendai nokuti ina handina kuisa kuti zvinhu zviri kufamba sei maaudio andapuwa pano sezvinei ndochiplaya maaudio kuti tinyatsofambirana tose handiti maaudio abva kuna tendai aya achienda kuna Precious wedu uyu muselebhu wedu wepanapo handimazviona saka regai tizoti nyaya iyi uri kuzvifambisa sei tendai uyu right. Right. Veye kutanga iyi toenda pane epiri. Mirai munenge ndisinyatsa kunzwa zvakanaka neuyu amene chiri kuitika regai ndinyatsa kuplaya straight kuti munyatsa kunzwa handiti tisati tapinda vana bhudhi yedu muriko kumatraki gadzirirai ndokufonera izvozvi right regai tingodai.
right tendai unoramba achingofonera Precious ungotobvunza kuti naiwe tendai unoramba achindifonera ndakakuti undite usina kondom here ini indakati nditende kondom iwe wakunita usina kondom ndipure ari kudza mukomana motoita mwe murefu munengina wenyu ndo zvinenge zviripo hapana pamungandirasa hapana hamungandirasa chihwaika sisimeli ini ndiri kutobva kubasa foni nyowani iyi ndandisiri kuda kuti ndinoti mweya china ndakavabloka vanatenda havasina namba idzodzo saka ndichivhura kudai so ndandisina kuvabloka kumakosi ndiri kuona mamissed call avo saka ifoni nyowani ndo yanga ine mari chibva ndavafonera nenhamba nyowani pandamubvunza kuti ndaona missed call akati aivarege ndikufonere bheki ndopazondifonera manje ifoni iyi yekutanga iyi hairekodi iyi nyowani ndo ine rekodha ndikade ndanyatsomurekodha pafoni yekutanga angofona ega ndikati you think ndakadhakwasterekera ndakapusana mune zvamuri kuronga mune zvamuri kudiscasa kana uchiti hanzi tokumbira kuti toye tibhadhare chii chamunobhadhara chamunamba muchibhadhara pandiri chinya yakapera zvakapera saka chamuri kuda chii saka manje ine handichaziva simele kuti munhu achiri kunyanyodei achiri kuramba achidei munhu ari kuramba achingondifonera ndiye muanda nditotaura naye apa ngoti odhiyo imwe yacho yanga ichikakama minoti zvafamba sei foni yacho noti ingade manyatsonzwa zvakanaka but ndino zvakazongona chanyatsorekodha mune zvakanaka ndanyatsomubvunza zvakanaka akati ndikanyatsomubvunza kuti iwo ndo wakanyatsondirwadzisa ukanyatsoramba zvinhu zvako iwo pamberi pano ukanyatsa pane vanhu saka iye ndozvo uchiri kuramba ufona uchidei handambowirirana newe kuti ndikwire usina kondomu pindura baba atata papindura kati pane ko yapinda ana kwanisa papindura ndokufonera mai manje ndazomutandira ndifonera ndikati musandifonera please muchona ndakanyara kukubloka ikuradza kuti handichadi nezvendakanganwa past is past ndakuita zvinyowani kana kana muramba muchingondifonera muri kuda kuti ndidini kana kuti pane munhu anga ari palive here akavaudza kuti musikana akati anzvona achauya achikumamisa here handizivi because ati tingakwanisa kusvikere nhasi tiripe toya takabata mari ndikati mari yei hasi kuda mari yenyini asi tomboda kana mari yenyu handikana kuona ikuno handichazivi kuti vari kunyanyodei saka mukadzi chachona ndazochiudza kuti amai mwanaka inini matamudiki kwandiri ndinokupetai nyange muri munhu mukuru akaita sei ndinokumamisa ichikumamisa izvi and for sure sisimerekeni mamisa ine ndinomamisa zvechituwa handina kana mafanis kaka kunyatsokaa kuti tiri kubvunza kakuti ndoda kubhadharwa mari yenyu yachiibva yangopera ndikati koyo akudza kuti nyaya yana kupera ndiyani hanzani kuti kunei kuramba ichingotaurwa kunokumba iri kuramba ichitaurwa ari kuramba achizvitaura ka because ari kuziva zvaakandiita mumwoyo make ari kunyatsozoti hatina kuwirirana ndosaka achiramba achiitaura kumba kwenyu kukubloka ikurodza kuti hanzoda zvekutaura nemi saka achizvingita kuti ndandikoti tikuripei kazingika ngoti ifoni iyi handachitanga kufona naye ndada kurekota munzu vachafona ndozviziva aiwa stori yenyu toda mukadzi wacho yangachitaura toda kuripa zvakaitika da kukuripa inyaya yacho ipera kati kwandiri yakapera imi ndimasara neronda kwandiri zvatopera ina kubloka ikuradza kuti kwandiri zvapera ndichada zvekutaura nemi ndakutoita zvinyowani kutondikanganisa nevamwe munhu ada kutondinyenga achiramba achinzwa nyaya dzenyu dzekumama saka sisimelika ini nandisoda ndichada zvenoizi nevanhu kana mai yangu chiyavandisendera audio akati please handisida kunzwa kuti waenda kanorwa nevanhu ivavo chitosiyana nazvo tinokana kana vachindifonera kudai vachindidana vachindidena chimukadzi chacho chichadeno tira kubhadhara ka nyaya kubhadhara chii chaanobhadhara ndinokapeta sisimeli ina ndiri kukunyimira ina ndikwati ini nesimeli ini handimbokwati kupurisa ndinovanoti tinondisunga vatindobuda simeli because chinoshanda imari chinoshanda imari ndimapurisa ndotoziza ndinotoa nyango ndisina kana kusunga vanitokoza kuti Precious yangu tikasangana ndoti oenda munotenga drinki naye munotenga chakati because ndoza ndikaita noise anondiregedza vanhu vangu vanotondisiya kuti zvake zvechimukadzi chacho ichecho uda kutotaura ndinochipeta zveshuwa ine tikapinda mutown vanhu vanditipinda musi wesaturday kune saluni endanzouya musi wesaturday asi kana takuradza ine handizori kunyadzisa vanhu palive kuzaiti nhinginanhingi zvandiuye sisimeri ichidaro and handiita mistake yekuti kuti nhinginanhingi vanhu vanoshanda kamukadzi kwacho ndinokadhaya sisimeli ndinokadhaya nyaya yapira ine hanziro zvavana noramba achindidena please ndinokadhaya zvokuti kana kanga kasina kana dinji kandinomamisa dinji rikabuda inini sisimeli kenimamisa ende kenimamisa ende handitye anga mungaya muri 5 ndokumamisa inese simeli orai simeli right pure vakomana kapure mikisi sarendi kuda ipure saka iwe
petwa nesaturday uko mukadzi ari kunopetwa petwa nesaturday kumasaluni uko iwe tendai nyaya kuramba chifanira pure sena naye because pure hachina chekuita newe uri kuramba dena munhu yezve mukadzi wakuenda kunodhaiwa wakunoponyogwa kunopetwa pasaturday apa wotomeka sure ndogara uri mudhuze wakagadzirira because kucharohwa munhu uko sena nekufonera precious tendai unodhaiwa guys ndakazviwanira munin'ina wangu unoi precious ndakazviwanira munin'ina wangu unonzi precious uko anditika pure for president anyway pure unondibikira mafirimini ndavata pasi nokuseka ndoga pandawa audio ndavata nokuseka pasi ndoga ndikati saka ndomutsiura aiwa rega ndinomutsiurira palive papa nokuti iye ucharamba achifonera munhu unodei wakabhulokwa kuti ucharamba tsvaka munhu unodei ndatomudza ngati baba vanenge vada kupama uyu tendai unenge uda kupama uyu kamwe kamoyo kachiri kuda kupama asi kamwe kamoyo kakuda kuti kwaine kuchasika makumba anoona asi unoda kupama saka iwe tendai ndozizati wakateerera live uri kufonera mwana ushu siyana nekuramba achifanirana nani napure because kuchaita rumamiso gwabo kuchapiwa medium nesaturday kuchaita kurudhaini kuchapiwa madam pasaturday saka siyana nekuramba achifanira chi pure because hatizoti kuzvizoke panapa chiwa kune munhu wakadhayiwawo wakamupetwa wakamonywa masaluni uko tatigare takudza hedu right guys nyaya yedu yanhasi guys tifonera hanzvadzi yedu vekutanga tinzwe kuti pakamira sei right hello yes hanzvadzi maswera sei aiwa isiri bhoisu madzikama here mapaka here oh aiwa chero muri kuchengetwa munguva ino yecovid aiwa tinokugamuchirai pachirongwa chinoita hanzvadzi ndimi matitsika pashow makati tanyanya kungonzi matrack driver this matrack driver that ivo vakadzi vanombotaurawo here zvinhu zvavanenge vachiuya vachiita kumatrack uko nokuti track driver munhu asi imi mune matauriro amakaita izuro kuti makarondedzera marondedzero amakaita asi ndoda kuti nhasi tiri vateereri pano vanzwewo marondedzero enyaya munoita chiri kunyatsokuitika kumatraki vakadzi tiri kumboenda seko kumatraki kuti muzosvika pakuti takuenda nozvimirirawo sevanhu vanodhiraivha matraki isu vanhurume timbozvikliyawo mazita edu tanyanya kusvibiswa mazita chiri kuitika kumatraki uko alright arege nyatsoburuka kumateresi ndifonere kana after 2 minutes kan nyatsoburuka kuteresi 2 minutes alright aburuka hedi pateresi alright indicate alright vati tivafonere after 2 minutes saka vari kuda kuburuka pateresi regai tivafonere after 2 minutes guys imi muchingodedzaiwo shamwari dzenyu dedzai vamwe venyu vasasari kumasure dedzai vamwe venyu vasasari kumasure dedzai vamwe venyu vasasari kumasure ingotegai vamwe venyu vauye vasasari kumasure tinzwe kuti tiri kumbonyanya kuita seiko nhasi handitika tiri kumbonyanya kuita sei matrack driver iwo vachauya varipo regai tinzwe kuti zvii zviri kuitika handitika vakataura zvinhu zvakawanda chaizvo nezuro asi ani munoziva kuti vanabhudhi vedu vechitraki ava vagoni kufirita mashoko vanotidyowo sezvazviri saka ndati kana pane vana padhuze bisai vana because hatidi kuvadzvanyirira handiti hatidi kuvadzvanyirira toda kuti vanyatsokupombonoka vachitaura zvavanonyatsokufila vakasununguka saka hatizodi kuti language kudire gai vanyatsokupombonoka imi chingobvisai vana padhuze handimona saka kana muine matrack driver munoziva guys chimbovadedzai muti muri kudiwa kuno kuvasangane pamwe chete vadedze muti vamwe venyu variko kushoko uyai tionesane pamwe chete tinzwe kuti zviri kufamba sei plus isu vakadzi tine mibvunzo yekubvunzawoka kuti zvinofamba sei tichinyasoda kunzwawo kuti chii chiri kuitika kumatraki uku mukutomboona vamwe vakadzi vachibika vane zvimagasi stofu achididi matraki akamira tichida kunzwa kuti zviri kufamba vakadzi vava here kana kuti zviri kubva nekupi antimaona tichida kunyatsa tinzwise kuti zviri kufamba sei zviri kubva nekupi right saka 2 minutes ndozotamira I think itapasa 1 minute andika takupinda muminute yechi2 right thank you Betty tapiwa thank you regai tinzwe kwai munoperforma vakadzi kumatrack uku kwanzi kunoperformiwa kumatrack uku asi regai muzvinzwire naivo from the horse's mouth handi mazana muzati nditaura nyaya dzavanhu indinongoenda playa kana maaudio kana vanhu vanouya chitaura nyaya vega anditika thank you my sister Mandlove andimaona ini changu kungodi kungoti vaunza pano Lauren Masilela uri sei then totangira ipapo
right, hanzi isai ma-earphones iri kuita ma-echo yesi shumba resi ipananisa iri kuita ma-echoes here guys kwanzi isai ma-earphones ndaona baba tatenda mahachi vari mucomment section indi truck driver zvakare baba tatenda mahachi ndavaonawo vari mucomment section umu thank you mwanasikana ndavaona vari mucomment section pascalia uri sei right regai tifone ndofunga dzakwana I think dzakwana 2 minutes regai tifone bheki nekuti vamire here kumateresi ndofunga vangu vachidzika pamateresi pakadai vangatsvaka pekuti vanyatso kupaka zvakanaka saka regai tione yellow sister mapaka mabo zvinenge zvanani munoona basa redu iri rinotaura mitauro yakawanda nepamwe toona kuti apa pasiripa vanotaura zvakawanda asi kuti ingorowo basa rekuti tinenge tichidawo kuti titese tirarame izvo zvamurungoziva kuti zvinhu zvakaoma kuzimbabwe tinenge tangouya vamwe takauya tisiri madhiraivha ka asi tete angotsvagawo zviri nane zvongoti zvititese zvitiraramisewo asi mukuraramiswa kumanje mubasa imomo tinozosanganawo nezvatinosangana nazvo manje tinenge matauro anozoita vanaanzvadza manje nevanhu vanenge vasimo muindastry macho aiwa vanotaura zvisirizvo asi machallenges atinowanzosangana nawo ndo akari ana sisi vava ava vane basa nasisi anenge atori paserious business chaipo chaipo okay zvebasa chaizvo chaizvo ya right kunyanya mumatruckstop matinoti tinofamba matinenge tichiti taakuda unonorara muyamo aiwa vanenge ivo vekuumba ivava vanotadza kutaura futi chaizvo chaizvo vakutaura nepasaiti matraki akunengerere apatakambonzwa truck driver achinzi aremba kana kuti mapesende kuti titaura kuti tina truck driver anonzi akaremba mshoma zizi truck driver nhasi ndarara kudzanini nhasi ndarara kumatosa nhasi ndinoona different people kurepa hatiki unenge washaiwa kana kwatasa vanhu vanonzi mahure vaive ndovana vakatsvinda kavai kana makambozvitarisisa okay ndovanhu vakatsvinda chaizvo chaizvo vanhu vaine zvokuti kana kurunzi munhu neshungu plus mari inenge iripo kana kurunzi neshungu yekuda kuzvipedzera shungu dzako ungoburitsa tumari twako woita zvaunoita but kuti kunzi kurepa ukaona vanhu vanozotaura nepasipo vachiendesa nepasaidi ka kazhinji vanenge vawirirana but panenge patadza kuzonyatsozadziswa zvawirirana zvawirirana zvezvo sezvipi kamuchiti kuwirirana vanenge vawirirana vanenge vawirirana chii But I just hold on. I was on the phone. Just hold on 10 seconds. okay Should I do that? Sharp. My colleague is calling you on your phone. Oh, just the phone, man. I was there. Okay. That's why he's calling you. Give me the passport, then come talk to him. He'll write you a fine. That one is not playing. vadonhedzwa nemunhu vari kufona taura naye right ndofunga paita interruption yemamwe matruck drive regai tinzwe
right, mirai guys, muchavabvunza mibvunzo yese yamuda kubvunza. Mirai vambofamba, mirai vambotaura. Hako vanotaura ka mirai ndofu. Asi mupurisa vamisa. Kana kuti ndeumwe wavo. No, kune vari kubvunza kuti hanzi nyaya yerep yabvepi, mukadzokera beki kumasure. I think that was last year. Tisati tapinda ku festive season. Kune mukadzi akataura kuti ndakakwira truck ndikarepiwa na truck driver. Muchiri kuiziva nyaya yemukadzi kuti kuHarare ndakakwira truck ndikarepiwa na truck driver chichichichi. Muchiri kuziva nyaya iyoyo. I think ndiyo yavakazoonawo nezuro vari pamwechete nevamwe vavo vakati kurepiwa inyaya yakaitika kudhara iyi, but ivo vakaiona nezuro. Vanoona pakutevedza nyaya papa uchiteerera vanenge vakaiona zuro nyaya iyoyo. Saka ndo nyaya yakavabata iyoyo vakati tinogorepa sei isi tichiona vakadzi vanoshura murodhumu. Mari yako cheta pamari tinadzo because tinotokwidza tinotoita kukwidza vakadzi 100 kana tive vanhu 100 vachibhadhara kubva apo neapo. Saka mari yako ndo inoshanda because tinotokururigwa hembe murodhumu. Kurepa chirudzii. Saka ini takuda kutaurawo kuti vakadzi zvavanotitira kana vachinge vawapa lift ivava ndo zvada kuti tichidhura zvose nhasi tichifumura zvose pano. Saka regai tichiwa zvino vanenge vadisturbiwa kuti zviri kufamba sei kuapa tichaziva. Ndofunga vatoita busy asi pane zvaitika. Regai tivape mukana. Pane zvaitika, regai tivafonere direct kuti muri kuuya pafamba sei. Kutodaroka padayo munhu atohaijekiwa pano palive. Tichingoti munhu pamwe munhu anodaro atohaijekiwa. Gaitiwa. You have the mailbox number. Inenge network. Inenge network. Vanenge vabva pane network. Alright. Okay, takavamirira zvatinoita manje. Ndofunga vabva pane network. Regai tione. Takavamirira regai tise namba. Mamwe ma-truck drivers afone. Regai tise mamwe ma-truck drivers afone. Tipine namba. Anditika tipe vamwe mukana wekuti vafone ma-truck drivers aripo. Right. Right. Guys, ndaisa number. Yeah, I think he's talking to the police also and I figure out that ndatombonzwa pavanenge vatare mapurisa nanza so kuti kuda mapurisa I don't know. Regai tione vachafona back. Right guys, ndaisa number kana ari pamama ma-truck drivers ari free kwavari imbofano kola iwo in ma-truck drivers only. Only truck drivers. Only truck drivers. Ndo vatiri kuda kuti tinzobva kwavari. Then vamwe vanotozovhurirawo malaini paya kwaiko zvino only truck drivers. Kana muri muma comment section antika hanzi ndadzoka vabva vauya. Alright. Kwaita truck driver ri kufona nondodiko. Hello call. Hello. Hello. Hello sasimelinze. Muri right here call. Bata makadara ngadzi imbobata chinamwe truck driver vari pane mifoni imbomira. Imbobata mira yangadzi. Minyarara ingoramba imuripo makanyarara. Rambai muripo. Rambai makanyarara muripo. Rambai muripo. Right. Angadzi 27. Tinogamuchira pachirongwa. Tipewo pfungwa dzenyu. Chichi kuitika kuma truck kwenesi vanhukadzi. Apana kumira mushi. Tikushorwa zvikuru ezifitisu tinonge tanga vanhu. Asi nyaya iripo ndeyekuti like apa rege ndikupe iyo personal experience. Ndakati rimwe zuva ndichifamba ndakaona
vanhu vanga vakutosvibirwawo manheru vari parod ndakatsveke ndivape lift vaiva I think about 4 tikamira ndakazodiscovered mumwe chete ari kuenda kwaaienda saka ndakati no problem. It was less than 100 kilometers kwaaienda. Pandakamutora ndikafamba naye hatinofamba kana 10 kilometers kuti anga akutondiudza kuti wadiwa mbomira saka pekumira iri nyaya yekuti vakangopinda mumota iya vakaona paita mubhedha ndifungoti andofunga pfungwa dzavo dzatomhanya kuti saka mubhedha unofanira kuitwa basa iyi handisi vachiburuka imomomo vanozi kuti tisu mashofe ndiwo ane dambudziko mashofe ndiye anodai isusu tingoripo pakutsvaga mari ene ndichitomira ndichitsvaga masaga nditomirira kuti nditsvako kamari kangu airtime kamari kangu drink but ivo nekusada kubhadhara they will end up vakuti konzereva vakuita kuti tizoita kunge tine zvatinoita isusu. Alright. Saka imimi munhu wamakakwidza track ushu mukadzi ushu akangotanga oga ngotichimisa track imusina kana zvamambotaurawo kwaari ndakangovhunza kuti muri kuendepi ndopakanitsanangura ndakati alright ndikati mamuchibvepi ndopakanitsanangura tanga tine party nifa waune birthday party or something but ipapo ndakazoongorora hangu kuti vanhu vaimuperekedza they were like couples so iye anga ari ega so maybe zvavaiita here zvanga zvakaita kuti abva geji yake ibva yakwira handizivi but nyaya dzacho tichingotaura ko inini mune mukadzi here ko aripi maona ndo matangira dzikaita nyaya dzacho zvikanzi inini ndikutonzwa kutoda izvozvo iye ndiye akatotanga kuti ndoda kuti wakuda chaiko iye ndiye akatotanga zvikanzi mirai izvozvi mirai tsvaga pekumira wanga nenyeri auyi wanga nenyeri chaiyo ndakaramba ndichitsika kusvika ndasvika pandaifanira kumusiya ndangomira ndakati handadzi ndasvika kana mari papo ndakatotadza kuivhunza tete ndakatongomusiya ndokuba atongoburuka kadaro. Saka iye hati mirai imi maona akaripwa dzakasvika ane magaro mutsvuku akatona kanaka handazonyongorora hangu ayo usiku but havanchaitadzisa but ivo ndo vanotanga ende mashoro watinoitwa pasocial media apa kana mazuva ndichitosangana ndichitotsvaga nekufambidzana nawo kuti ndimuudze kuti basa rangu nderiri ndakatongo ndine 1 or 2 times pandinodzitaura kuti basa rangu ndeiri and then munhu anobva atoluza interest because vakahanzwa kudhara kuti hatiti unosvika pauda kudhilivhara vanoshandapo madzimai acho makisi anenge achingokandwa avari kwachikokupotserwa makisi uri mutraki mako imomo handizivi kuti vakanzi tine shuga yakaita so kama muneyo shuga imamune kuti changoziva kana vanhu vachizvirashira kwamuri tototi kudii zvooma vediwei saka makasitizomubudisa hamuna kutozopuwa phone number kana handina even nanhasi handinabva ndazomuona because vanhu vandijengeri pawanga urusiku sa handatombomuzwi kutomboreka kunatsa nesi yake saka zvakangobatsira wazvo zvakadaro. Alright. Okay. Right. Thank you very much hanzvadzi nekutiudzawo rekai tinzwe vari apa pamuridzi wetopic tiponzwa kuti kwakamira sei side kwavo. Vadzoka tinotenda maita basa hanzvadzi. Right. Tadzoka kwamuri hanzvadzi. Alright. Timu redu iri timu redu iri rine madepartment vanohura simple so vanopinda simple kana vachiuya kune timu rekutumira kana vachiuya vachida kutumira paipai vanoda mafevha. Okay. tiri maisesha waka isusu sisi mozita tiri maisesha service stand driver ndiari kurira ka exactly
ndimune shuga yacho ndimune shuga ndimune shuga hakusina mabhazi vanoziva hakusina mabhazi maground akavharwa ndikuruziva truck driver anoenda kwese anokrosa bhodha anoita sei hapana saka timaiseshawo hatizowandira zvati kuseshawo yavo iye anofarira zvavo bhosi toita kungongwarira kuti tizive kuti tine focus ka so ndikaitaka kutaura timu rekutumirei kwasha munga amene kanaka kuwana nenhamba kuti itsvaka mari ka izvo yemagudzi aya kuti motikari inei inofanira kutakura zvayo magudzi ova rikatunduka ako ndikakuti 500 nzvadzi kumadema masimairi akuwanda unoona kakutsetera mafevha munoza pakutanga kuda mafevha ndopakutangira nhau pacho una mari kubatsirana mangwana semoda food akutoudza futi nemabhuru ake semoda food ukona kuda mafevha hanzvadzi dzedu idzi kana ndati 500 yangu nokusekererana worwa pasi kufonerana pasi kuda zvinenge kafevha ndovanotanga kagemu racho irori tobva ipapo handikurudzira hanzvadzi dzedu idzi kukwira marori vachibva kana kuzimbabwe kana kuenda uko haiwa this is a good track rine masiti 2 apa city passenger inina yadriver koti mubhedha saka 2 masiti nemubhedha chikwira bye chekutanga checho kana chatobva uko kuda zvakachipa here kana kuti ameno kuti vanenge vachazofunga kuti kana wapinda uchimisa gonyeti unongochiti unozogara papi kana ukatotora ndakatoona mune vamwe vanhu aiwa saka murisi uyu muchinonogara papi muno mudhoma ndinoyandikira tunhu wangu ndomudheni ka muno ndomudheni kana kusvika handirambirwi kuti ndikasvikapo ndobvoda kungorara hazvirambidzwi totora advantage kana kutanga kana kuti tinovatorera advantage hanzvadzi dzedu kana dzisinge dzaita sedzibata bcause pane paunozongonoota pada vanhu vada kubatsirwa kumwe unongochidotuse vane kahunu kavo kavanozonge vakuaplya manje kuti vanhu ava umuzive chaizvo kuti watikaindika anonetsa kuridha aka haisi takuridha manje hanimbotora 30 minutes rida tokupedza ndakuziva kuti kuda kuchazoita sei chaikairi mukatarisa pavano muchibuda pabed bridge apo pane inoti bulawa yako ikastraight apo yoti 10 vane madepartment pane anonzi mahighway alright vana sisa pane mahighway vanoshandira mahighway kuzoti kuna vane mastation saka vemuhighway vanoshandira muhighway ava ndevekuti munononga panoti bait bridge panoti bulawayo koti inonzi chii lutumba kunonga kwatinoita ka unongovatwa umwoyo kuti pamuda ngobatsirawo munhu ari tikiti kuti techitamba genuine ndoda kubatsirawo pamwe ndoda kutengawo airtime ndodonga mari kusanganisa varungu vacho vachabhadharaka asi uyu anogona kunga ine chinangwa chake tingangoti pa10 vese ka 10 vanokwira matrack 7 vava impezeri vakadzi vanokwira matrack iko track rinofamba 80 harifambe 120 rinofamba richimiramira ari fevha sei wafarira track sei veyo mwoyo wako ndorakachipa ndorinegosheta vanozisiva tononegosheta nadriver aiwa ava vakachipa mukunegoshetawo mukakuwanza smairoom kuza ukanegosheta ukaita serious indava chifarira zvokunegosheta kana uchida kuenda kujobheki kwira bhazi rako ndege yako kana iye varume vanga vape vakadzi vavo mari mhani vakwire unotonzwa mungu vaita kuti undigirowo hanzvadzi yako namukadzi wangu uchiuti munhu ari right because imimi vachozviziva kuti mamwe venyu muchitozviudza kuti munhu ari right here memutoziva kuti pfungwa dzenyu mamwe venyu vanogona kunge vari shumba vanotodla munhu murodho asati asvika kumurume wake iwo pachako ugare here uchautigiro mukadzi wangu mune mubhedha mune 2 seats manheru ndi pamwe ndoda kugeza ndinombovhara maketi ndinombopukuta ndikanamborara 2 minutes iwa ugare here hauna matyira kana munhukadzi iya iwo hauna matyira here munhukadzi wadi kumirira murume wako awedzera mari wakwira zvako kana kutokwira dzemasikati makomba aya zvinenge nani kana manhingiriki naya apa ndoda kutiraya kunyanya uya kurerekera kunyanya yekuti kurepa truck driver arepe aiwa truck driver matitaure tichihure tinohuranwa
Sadriver anenge ane mari matogets apa. Kana ndaona heavy chaivo chaivo atambokudzetu timu redu ndokuti vakatsinda chaivo chaivo. Vane madiploma ekutsinda. Ndoko vanowanika. Ekugeza. Ende havapfeki mabhurugwa futi. Kama vapfeki mabhurugwa kana vachiuya kumatraki. Rimwe department iro futi. Oh, nderimo department isingapfeki mabhurugwa iyi. Rinotambira matara kutara kumagedzi. Ndo rinenge richikupfukurirai. Anenge akamira kunenge kokupedzisira kwake ega. Usikaona unobva utonoti suspect. Oh, saka kana akwira iye angashinda nemibhuruwayo kwamunenge muchienda kana tangashinda nemiharare kwamunenge muchienda because ndiwe highway keo. Ndikuenda kuchirundo kwangu. Kuenda kuchirundo hangu ndikuzvifambira. Ndatenga kagrocery kangu tuntu twangu ndikuziva mastops angu atichamira. Food yangu, mvura yangu, bobo. Kusana tiri inoyi full house kai. Inenge netunhu twese maemergency. Ukusvikunhonga apo. Svikunhonga apo uchikanda kukana kana ukadai mari dzematogesi titongoisa pachena ipapapo. Tikakwidza munhu unongochikoisa pachena. Saka timu redu iri rinozviziva. Rinozviziva rinonzwa kunhoirira. Hameno zvavanonzwa so. Azvagara zvataugwa nakola apo zvokuti kwai zvataugwa nakola vabva vekutanga truck driver vekutanga vakuti kwai mune shuga. Saka ndo zvavanotoziva izvozvo izvo. Plus iyo nyaya yekuti vane vachida kunenza nenzara iri kuZimbabwe ka vanenge vachida kapa munomisa truck papa obva abuda nechistofu chenyu chiya pane pamuchazobika here yaripo mazviiti obva atirega ndichibika ini otono alright tasvika paya amisa unotoona nekamisiro kacho kuti misisala panenge pane zvaamai chaizvo shuwa kana ukaona wamisa paya pakwanenge nekabheki kake nekatundu kake kanenge kari kebhaiza apa ndikutaura kurerekera tambobuda kumajenyu ino taura ivakawaka anenge nekatundu kake kutonoti kana kari kabheki keclicks utonoti vanenge vabva kupindisa utonoti munhu chai kana pefumu dzeke dzakazoronda urikuti patwa chaiva but isa havachadaro vanorova vafana vachangopinda maimanja avo tichoziva tikangofamba 30 minutes zokuripa saka vechidiki vari kupinda mabasa iko zvino ava ndo vachiri kukhavira magaro nemableach aya nechichi nemafirita vanoitwa saka sisi vapinda apa tamira paipai mukuenda ivo vanoziva kuti rukuenda kuharare vapinda zvavo vagara tichida kutorwa masiriasi hapana apa suda negotiation asi vanenge vachitoti pamwe wabatochi pambe kupinda paipai vagara zvavavo vanenge vatorwa serious vanenge vatorwa smart zvekuti kutaura kuti amai ava zvichikuwa zichikupona nemumabvimira emuchikotarisa kuti alright tikuenda muchikuti makuda unoti kutogeti paipai havatauri newe vanenge vachikochinyadzisa makumbo avo zvavo varichi vachikochinyadzisa makumbo sei vakakwidza iri padenga vokwidza rekwaraight pamusoro palefti vachikokwidza rekwaraight pamusoro palefti vokwidza rekwaraight pamusoro palefti right ndo vanenge vachifukura vanenge vaita vari kuvhara mheno zvatisingazitaira kantaura vakadzi kaike kuti mwari kuvhara yachivhura andakavhura ovhara kana makamboona kuchavhura vhara kutonga vaya vanopfeka mazambi avo anoita kuti anoda kusunga yatangambori vhura osunga right akagara papachikoita action yake unongokuti alright imuri kungobokola zvenyu nereview mira memuchingoona iwo sereview mira mari yangu fast vanopisa ivavo vati chovhei ubva vatanga kana mafoni avo but sister, you know that I'm coming. How can you vanogona zvizungu futi ka apa arikutaura pafoni oga ari kuzvikonera apinda mutraki manje apozava makumbo akaturika kwalefti oturika maright achinjeza makumbo nawo aburisa chifoni iko zvino aburisa chifoni manje akutaura oga pafoni alright hande itinzwe anenge nefoni zvinuka how can you tell me that you've gone to Rwanda, you know that I'm coming? I almost missed that flight, but you know, this but you know that but anyway I'll just book a hotel. What can I do? But anyway, okay. Saka kana uri vafana vamwe vaya manje vanenge amai ava saka munhu chaicheka apa takusvika kuna nabhubhi kawo ndakuda kubuda pamwe ndoda kutenga kasomething timu rinobva rabuda
kana kudorere pafoni rogara ri pafoni kuita kuti madhari paunoda kuti utenge food iye anogona kuti haatouyiwa akabatuka na food yake achikutambidza my brother ash takuzokuti moyo uyu vane moyo amai ava vakutsvaga ushamwari man highway kutaura zvehighway mahighway muri kuheroko mahighway handei wadai so much vakutambidza ndigiri kuti madhava sasi vachiva nezvinhu zvavo dai ndakuda kutsvaga ushamwari manje saka ndakunzwa kuti uri kunesikana what's the problem wakumboisa uchirungu ka makubvunzawo kuti pafoni manzwa sekuti vanhu munhu kuri kuendwa kwahako saka zviri kufamba sei munenge muri kuiti luka waridi chiko inyaya idzi mutraki chirungu chavo bla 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 zvokuti kuti great but I know just book booking iyoyo iri kugadzirwa kuti inini ndichire moyo kuti handichakwanisa kusvika kana zvishwa timurengera kutodedzera kuti kana kuharare kwachandisviki ingatofe mota alright okay mirai hanzvadzi mirai vanhu anyatsokunzwisisa apa munhu akwira mutraki guys munhu akwira mutraki iri islay queen kana islay mother kana kuti ndiani amheno akwira mutraki handiti akwira mutraki chekutanga aya anonzi mahighway atiri kuti aritaugwa nezvawai wakwira mutraki vanotanga kupesanisa makumbo vachinyatsachinjasa makumbo handitika ava vadzadzi zedu idzi vanenge vachiona nereview mira gemu rose rinenge riri kuroona namai ava mukonawo asi vajaira kagemu racho vanoda kumbona kuti muri kusvika kupi right vapesanisa makumbo ava voramba vakachila mai voona kuti izvi hazvisinyatsobuda iya itemu rehighway vona kuti izvi hazvisinyatsobuda izvi handimaona right vari kufona neline imbomirai muchafona imbomirai muchafona vaona kuti gemu harisi kubuda voburitsa bango refoni iPhone 12 right vakuchitaura voga pafoni manje nezvirungu kwai vanogona zvirungu timu racho handitika hello my sister but how can you do this to me you know that I'm coming today how can you tell me that you have gone somewhere so where do you want me to go now I missed my flight I'm in a truck now I'm almost halfway how do I go back handitika ari kutaura oga zvake pafoni avanoketeka vanenge vachimbobokola nereview mira handitika vachiona zvavo kuti gemu roda kuperera kupi itimu rehighway iri right vanenge vane chibheki chavo chibheki kuda chinenge chine makondoka chine ameno chinenge chine chi right right vadaro ava ngadzi tosvika tikuenda vari kuda kubhubhika kune vanoziva redebet bridge yemabhazi nemota nechichi vakusvika kubhubhi kunogochwa kuya kwaimbogochwa meno chichiri kugochwa here right vachimburuka pabhuki pepa vanombomira kapaya pabhubhi panozara matraki vomira pabhuki pepa voburuka voenda munotengesa chikafu mune chirestaurant chiripo chiya voenda kunotenga chikafu kumarestaurant mukadzi yanzi anogona toburuka ona iye achitora masitepe akakanaka kurestaurant ka otofanira kutenga food neabhudhi otovatengera iyo bva toona kuti paita mbinga rescap inonzi luring vari kuluwa bhudhi handika vasikana ava mahighway right vototi bhudhi ndakutengerai chikafu ava vototi yezvo paita mudzimai kapa paita mhene handitika vachitoda zverelationship kapa panoita mukadzi ane mhene aburisa iPhone 12 vanotaura chirungu apangachera zvendege handitika saka kwanzi zvinenge zvichiitika nezvokuti maconversation ekuti ndasiyiwa nendege nechichichi yainogona kutobhuka vanenge vachitaurira kuitira kuti ava vatengerwa chikafu kapabhubhi paya vobva vati unogobhuka sei ipo pane chihotera iri kusure uku yechimetresi tochingovata ndo panotangira gemu regaitinzwe mberi enderai mberi hanzvadzi tosvika papa wosvika paya zvako paningiri pasi ungoti madhava munongozava varume havade kuchipiswa kazvokudaro inini muno ndine mari yangu zvozvedakutoti saka madhava vanogona kupretenda sahead mistress vanogona kutorawo zvemabasa zvimwe zvezi zvokuti murume wese anogoda kungoti aiwa ndoda munhu anoshanda ndakabata hezvi rangu aifaniroripegirire pane pepe eidha munhu uyu number 1 inogona kunge itori mbavha kana kuti vanoparita dzese anenge achirita wozisi mari dzedu kazhinji hadzenzirimo mumakona kona imo nyangwe mukange makawanda iye anenge aripo ipapo ari mukati mova anoita zvokuti iwo unosvika pakuti ona kuti vanhu vese ava unogona kutozitowa burutsaka kana zvasvika pakuti wataura kuti handichaenda vakatotsvake rimwe lift okay mati handichaenda akatotsvaka rimwe traki rekunotangisa chigemu chake kuti akontinye kana takubhirivhisa kakukanoburutseka pamapaseja nyamwanga arimo akufamba muri machovha saka iwewo manje brain dzako kana wabatwa manje
wamutotizana kana Harare majairiri hai vakakuazana chasvika kuHarare wamutofamba lolo ndokubiridza kuti taini inese ifambe toti paunokuva kusvikawo kunana Mvuma pane chitanidziko payokuti aezaroti kwasviba tinozorwa madhoo plazi uyo haachapikisa kawo munhu arisinabebi kawo ndaakutomutsvetera saka bebi saka iwo uri kuita sei apa inini anomboramba zvinongoitawo vasikana but yarekeza kuti achabvuma saka iwo wakutotrasta munhu ndiwo wakufamba naye kawo hauchakiya madhoo pakubuda mvana pauchamuti ambotitengera mapaipai kana iri mbavha manje akutotaimbira kuti ndakutokuataka anongotora mari yese matogedzi vanhu vanoenda kunana Kongo vanenge ine mari madhai vanenge ine mari dzavo ka vanozviziva alright vanenge ine 1000 something okay vanobvapfuta kuda nice akutodzokera zvai unosara uchirira wabigwa warohwa unodikitira miri wese vari kuvafanira vanorohwa shit akaona kuti hausi kuroveka kana kuti haasati experience department iroro hapana kuacharara naye kaiwo kamuka 50 years azviiti anenge achida mari aiyo inoti maifumire unotongoona wega uchipiswa kudhaya unotongoona wega kuti uyu ndanimboopuwo kana kamutu alright wakutowapa katuwai wanyora mangwana 200 just half day mangwana vozorira futi kupi saka vanhu ava vanozoitawo pamunoita muchirohwa muchidaiso munenge makuzoti vanhu vanenge vakutaura manje vanai makutangara akatakura imwe madhasi akadai madhasi bhozi madhaiva anotoziva kana yese mubhedhu manenge aitoketa tichamwari chichiuya chinosumuka saka matruck drivers anenge achitoudzana kuti chimai chinosimuka chakataura chimwe chakadaiwo chinotogona zvokuti dhiri chinofamba zvisingaiti chogona kusimuka alright anoda kunohwawo begi semota saka pane panozouya pane kuti munhu anozouya akuchinjinura but ndawedza kunyatsokurisa kuti kurepa arepa vakawandirwa matruck driver chibva apa kusvika apa waona ana sisi chibva apa uchisvika apa waona ana sisi kana zviye zvamai ndakazomita ranzi bhosvo rake rakamuvhiringa rakarabva rine nyota ibwani truck driver angozvifunga anongobuda ungorigirira kozvinogonedza here ana sisi vari bvu vanhu vanenge vatadza kuwirirana anenge ataura kuti because paipai kana ndanoda kupa analyzer chaipo pakaitwa negotiation anenge akaitwa kana manegotiations akaitwa aya havana kuzopedzerana kuti kana kuti ilena rinogona kunge riri lena because pavanouya vari lena vanomudzi ikonokuti 50 kazi ivo vakadzi kazhinji vari vulnerable ngavasanyanya tambire izvi zvokudaro ngavaite zvozvo akauya paipai apinda memwe akutaura nemunhu akuda kuita zvekutsvetera zvekuda kuti musawanze kutsvetera ita zvinhu zvako bhadhara 50 yako kana kunanga kumabhazi usanyanya wanze masimaini unotoona kuti ari wiki mukadzi womunhu anekaranzi makadii ano speed achifamba achienda hatarise shure haiti sei saka pakaitwa manegotiations ekuti munhu akavimbiswa acertain amount ndobva azopedzera aona kuti uyu driver bva aona kuti ndaona kuita mari iri extra saka iwe chipera kudai kana kuti akadzwa dziri mvura akatoona kuti apa pakanesa nechirega ndidai zvarisi kuti ndiri kushoromodza asi mirai hanzvadzi mirai ndibvunze hazviiti here kuti imimi pamakwidza sisi handiti makwidza sisi mahita mawirana sisi mahita handiti mahita kudaro handitika muona hai izhavi kuna sistireni nakuti chiwedzera dorimbi handimaona kuwedzera kadorimbi tione kuti tadi tari vapinde imimi pamwe dorimbi riyari achadi mashanguro achaburi zvekumanya mubva mangoti imi manzwa zhavi zveshuwa musati manyatsogutsikana mubva mangobata zvenharo modi makutoita lula hazviiti munhu aenda kutora kuti ndipe 100 kana kuti
iwo ndozonoti vhati mrani kupesezini ndobva kutanga nyaya. Okay, because atationgorere panyaya yekuti iyo rape yekuti if it's possible that means kuti inenge iri rape ka, because kana uyo ati handisi kuda handichadi zvaindirana nemari kechi2 iwe wawazhavi wakuda kupama usina kubhadhara wobata zvenharo inenge yatove rape. Aiwa zvinoita vanhu vaive manjika vanenge vakuda kutokumakisa ipapo ipapo havatora time kati murere yekuti kana wangomuvhiringa anotoita zvokuchaunga kana makambona kaunga vhidhio kakambotendereka kuharare kuti hanzi munhu akatirara haanondipa mari yakuti atakurira mari yakati havanonoke kutaura anotaura kuti ndipeda mari yangu saka yotono kuti ndikamatise kudhafa okomupa mari yake apa akatikurepa mapesenti acho ndikuwazvai timu redu iri tinenge tawirirana naro iro rakuda kukublackmaila mandiwo zvawambodai zvawandidai kana kuti tichida kuda kurelata pane sori kuti hatitonge ndikuda kunigirira pati kana kuanalyza pati haupayadai panenge panegoshetwa popayadai patotaurwa kunzi ashamwari anenge asingabhadharika mari munhu ari bhadharika tibi rori ndokonototadza kuti inhingirikini havafarire kubhadhara iye anenge ainayo mari yake but kuda kubhadhara kutika mazikuwedzera kutika mazikuru they want more havadi kubhadhara saka umbudo uri kontonoti icherikoti zvokuti munhu kana utohita kubva panapo kusvika kubva kujobek david unotoshanda ka5 utosvika kwanoita usasenza vanongoda kungofamba havo vasingabhadhare mari kuti mudhirafa azonzi asvike asi vachifamba vacho vanenge vachiendepi vanenge vachienda kupi panenge vachifamba ipapapa panogona kunge timu chaicheiro vanhu chaiche vevanhu timu revanhu chaiche rakaita ane mhuri yake ukabva ukoshuwa arikuda kuenda kupi kwaarikuda kuenda akaona zvanetsa anochicha giya akupe 70 rand bhedai wotomwedzera imwe 70 plus yake iyo ichimboita mari kweimini kikirika chidimbu chacho mumutakimo hazvinongotipenda pamari itu mari hazvinotipenda kuti mari zvine nzvimbo kuti uzoti kwakati zvotambira renji yakati kwakati zvotambira renji yakati unenge uchitoziva okay asi timu rokufamba-famba iri iro ukaona kuti zvanetsa kwangu kuti shora 200 kwatsikanozinaireba tipo shumwari saka zvinoita here kuti daidaidai anombotanga achidaidai timu remunhu chaiyo otozoonona mukadzi womunhu vanodaro vanava vanhu vazvinu chaiyo chaiyo vamunosapesana pesana nava vake vanokuti kwakahwanda saka mukusangana kwamunoita navo vakadzi like vanenge vari vana vamo imi mimba zopedza zvinhu izvi munogona zombovabvunzawo here kuti panozoti pepai ndakaroorwa kuti nemhaka yei waita izvi ini umwe munhu ndakambobvunza umwe munhu iwo unokupinda kwako chako chiriko chaicho problem yako ndei akati kudi hakuna varume kwanza kuna varume varume vacho vanonetsa saka ivava vekumatraki ndo vasinganetsi ini ndoona kuti vanhu vanenge vajaira kapikimani bosika game kaendofunga kanoadikta okay kuti timu rere vanoziva zvavanoita chezvanogadzira mari dzavo kapapa alright zvemadzivatimendi vacho vanotoziva vanenge vachitogadzira mari dzavo svinu chaidzo chaifaya alright kwava vekufukura murodhi ava vanenge vachisina mabhuruku ava ndevapya ndovanitambira mumagetsi kaumoma vokuti uchifamba nenegidzinapa vanenge vari musvikona kuona musvimabushbush saka vanonomira paiwo vanonomira parodhi kana kuti vanonomira patrack stop anongoti mvei anenge ari mumutaka anongoti mvei kuti ari kuenda kwaari kuenda zvokuti unogona kutofunga kuti pamwari mheno kwaari kumhanyira anogona kutopfuura nespeed apa pamberi petrack apa vachiziva kuti zvako pamwe anenge atoona anoona from afar vanenge vari kuzvimakona kona asina bhurugu vanogara vanenge vasina anenge angopfuura achikuratidzira achikudemonstrate achipfuura achiendawo because tarisa kana uri kudyira unobva kudai because pane chimwe chivhidhio chiri kutenderera so chakadigwa chakaiswa nemumwe bhururu wangu adhala wegonyeti achimusikana achimanya kumberi achiti fugu achimanya kuitira kumberi kutoti fugu achifugura kudai achi fugu achimutaridza pamberi apo anenge achikuratidzira saka anenge anoti mudezi okay iwoni kwatoona mahara oti chiuya pano ukaona
inge munosangana nezvinorema naimi zvinoitwa nevadzimai nevakadzi kumatraki uku saka isi masoja chaiyo chaiyo bhozi basa iri kutorawo mwana chaiyo vakadzi chacho kumbopindurudza kuti aite murume amboya kupinda basa iri kairika anogona kudzokera asina mazino kana kudzokera akatasa mudenga because zvinoda chivindi chekuziva kuti ndakaitei bhozi nhasi warara kumaputu mangwana uri kumavhenda mangwana uri kudhebheni mangwana uri kucongo unext week uri kupi hameno uchingotenderedza dzose bvama uchiona different types dzevanhu saka zvimwe zvezvo vanongoziva kuti iweyoka iyo unogona kumboitawo zvezvokuti zvombofarisa kuziva kuti zvekufamba sebati chaizvo chaizvo ukazogara pasi ungoziva unoti hapana kusangana nerimwe timu rinenge riri kutopu kwavo bcause timu riri rinogona kumbobudikira futi kari kutopu richikoda rinoda mari timu riri rinobudikira nyangwe riri kuuzulu alright plazi rimwe tora rimwe rinokusvibisira magumbezi rozvibisa sei anaa kufamba panze rapongo yokuti waburuka pasi apa paabvisa bhutsu ongoya nechitsvina yake ongoti pamusoro pemubhedha juku vanhu vanofamba kawanweka pasi apa akafamba achifamba achienda uko achifamba ototora apapo pinda apapo bezati sara tonoti poiseni chaiyo saka kune kuri kuda kungofamba vakazvigarira kuchimubhedha kuya vakazvivatiravo kumubhedha vachingofambiwa navo varimo mukasvika panomira panenge pane nandosi otegegwa nandosi mosvika pastairs oti ndipe stairs amahayo aya kune timu timu rinobva kuna kana kuna radebheni muona gemu iri chigemu chakabvira kudhara muona zvimamhomu zvedu zvokurutsurutsu zvinorwa macrossboard acho zvemadhoiri zvine magara avo zvezvi kwekwazoya tinafanira vakabva nebvetu vakufumura zvezvine magara ava zvaiwa nemabheni masisipo aya zvinobva navo ukoko zvinoita 4 days 5 days 1 week zvichifamba kubva kuzimbabwe kuenda kujoburg zvine madhara azvene zvichasiya mudhara wazvene kumba uko zvichifamba zvimadhara zvirikwatasatotoda mukazi wake here chaijai ona zito unoti suspect kuti chechakangwara chimobvu chacho chechakangwarira chechine zvinhu zvekutengesa uko chinoda kutengesa kusouth africa uko asi achidi kubhadhara asi achisi kuda kubhadharawo aiwa inenge iri mota yachene boyfriend yachene chitasiya mudhara uko alright chakwira boyfriend chakwira track reboyfriend chipemanend chemudhara uko maiwe mudhara baba vekumba vasara kumba maiwe amai asara kumba baba vangu asara kumba saka chimhondo chechitedzero chikuenda kunotengesa kusouth africa rori rachene nemudhara wachene zvezvatodhodza kana ma5 years zvichiroagemerazvene chimudhara icho chine chatovaka imba yatopera kudheni kuchinzi ndiri kushanda ndiri kutengesa izvo imba yavakwa nechimboyfriend asvika ukobva wedzerwa chechihonda chitengesa chimomba chinopuwa futi beg ichane namudhara wachene weyo wechihulehule chikuwo kana chitirande chowedzera futi chowedzera chokana chabva chobva nemabheri pa chinge chida transport chinoda advantage zvakunofarira mahwendi macombi drive kumabhazi futi sisi variko futi ana sisi veda kumabhazi variko futi okay kuti ukakwira bhazi iwewe mamadhiraivha ayayo vanenge vari 3 ka 4 paipai but imomwe mune munana sisi futi imomwe mabhazi magiraundi endi mabhazi maspecial ede kubhadiwa unotozongoridha kuti ndakakuzichinya anoita nadhiraivha ava kakamwe kakuti zvinhu zvake ndo zvinoiswa special position kuti akuiswe zvinhu ikoko ndoko ndokwake ikokoko anenge achidya futi anenge achidya nadhiraivha okay right anenge anoronda nemufeso wake kumba uko anenge anemufeso wake kumba uko akandoroorwa merit yeye ari kuenda nohodha kutengesa anoita zvokuhodha kutengesa zvinhu zvake ku South Africa asi anenge nemufeso wake bhazi mo right zvino mati mimi kumabhazi zviri kuitika kumatraki mambotanga muchiti vakadzi musakwire matraki handiti piwai mari dzebhazi dzakakwana musafarire kufamba nematraki imimi muchinegoshita kumatraki
endai kumabhazi. Zvino muri kuti zvekumabhazi varikozve, saka tokwira chii? Tofamba nei? Kana kundege variko, havazoshaika, vari everywhere. Right. Everywhere, sisi yote unofana ngoziya zvawo. Mission yako yokuita yesadunga munhu. Kana sisa, pese pane murume ndopavari kana sisa. Avatambereka kana vanouya ipapa pamafuta apa, pamarume pamafuta. Vanonzwa munhu wepetrol wedizili. Ko imi pamunongotakura vanhu, imi pamunongotakurawo vakadzi every time muchingotakura vakadzi, hamuchikutakurawo zvitukwane zvidhoma. Handitsvaka mari kana ndichitsvaka mari yangu. But asi zvamboitika here kuti vamwe munozotakura zvitukwane izvi? Inasana mbozviona zvangu zvitukwane. Asana zvona. Anasisa ari kupisa mukati umu. Mukauya mukagara pana mubvesa kakamera bomuti kutureba kusvika apa. Mukifirimu rega. Alright. Saka in other words, you are telling us isusu vakadzi kuti we should stop going around saying kuti vanhu matruck drive akaipa, because isusu vakadzi ndisu tinokwira totanga kuacta totanga kuda kunegotiata. Kana maniseja pasuro yangu kuenda neyo kuZimbabwe inini mandida kuti ndindore pasuro mukati 500 rand, I should just pay 500 rand. Hakuna zvokusora chinegotiate. Okay. Kwete kuda kuinda teinai tichitaura nemi tisekaseka tichidididi. Okay. Okay. All right. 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 Vasikana muri kuzvinzwira, vanhurume muzere mumacoment section asi ndiri kukuona muri kuzvinzwira. Buddha vari kupa advice yekuti handitika vakadzi imimi, as much as you blame us mati maningikiri matruck driver, imimi vanhukadzi ndimi muri kutanga kuuya. Isusi tiri vanhu vechirume tinofamba nematruck, imi ndimi munouya moita maaction enyu kwatiri, ndimoya kuno zvese zvinenge zvangu achitsanangura apa ndimi munozviita. Hanzi kana uchinge wati wauya uchida kubasa chinhu chakanoti uchida kukwira, hanzi advice yekutanga vati musakwire truck. Hanzi if possible muchitanzei truck rakachipa rakadii, because ndo panotanga nyaya idzi. Kubva mose kuZimbabwe kunosvika Cape Town muchingori tu mutrack kudai 5 days guys. Hanimona ndo panoita chigame ichi. Imi varume muri kunzipai vakadzi venyu mari dzakakwana dzekuendesa dzokwira mabhasi. Musajairira kuti muri kuendesa vakadzi venyu kumatrack each and every time, because journey 5 days vari tu mutrack. Hanzi nehanzvadzi mutrack mune masitsi maviri yapassenger neyadriver nemubhedha, ndo zvinhu zviri mutrack. Saka kana wakwidza mukadzi wako iwo kubva kuZimbabwe uchitaenda kuCape Town ticharova 5 days, kana inini ndinofamba nichimira nichivata, kana ndovata mukadzi wako anovata pai, ndo panotangira magame aya. Hanimoona kuti vanozita magame nevakadzi vevanhu chi imo muningikiri mumaningikiri mumatrack. Saka hanzipai vakadzi venyu mari dzakakwana kuti kana vachienda kuDurban vaendesei kubhazi vakwire bhazi, kana une mari yendege endesa kundege akwire ndege. Imi vakadzi tinoziva kuti muri kunze kwenyika uku munotumira zvinhu zvine matrack zvinode kumusha. Kwanzi kana uchinge wachajwa 500 but 500 yako furatire utendereke uende, usamirire kuti anzoda kunegotiata kuti mazondikwa apa munenge machinja mavoice mandidhurisira mukasha nemama nditova kana 250 mukasha budi video musadaro kandi musadaro zokutengerewo maviri makoti. Hanimona kwanzi ndo pazvinotangira. Kanda kuti 500 just give me my 500 rands, take my phone number yekuita follow up kuti zvinhu zvasvika here chete, then wafuratira woenda. Ukada kuti indateina isu tichakuindateinawo nokuti mari inenge iripo. Hanzi imi vakadzi vamwe vacho timu rehighway ndimi kutotibira because imomuya mutrack kwa munenge makazara mari. Hanimona saka kune timu rotongo specialize ini kuba ropinda imomuya rakachena roba rorova pasi rotiza. Handimoona saka matrack ndivari kuti timbotaurawo side of the story kuti musaramba muchingoti blame kuti isusu
tisi tinokuita basa rekubata vanhu tichidii ndimunoya mega 1 mopinda mutraki mega motanga kufukura madresi enyu tichifukurira, motanga kuita mafoni calls enyu efeki muchizvifonera, motanga kuvhuravhura mazamu enyu panze, isi tiripo tichiona yedu pamareview mirapa, then muzosvika panyaya dzenyu chaidzo. Saka kanzi ivai fair. Saka kana uri murume ari pano anofanira kukwidza mukadzi wake traki, iyo advice yabva kune fellow brother handika like you mazvinzwira. Pamunozosumuka kubva kuZimbabwe kusvika Cape Town uko mukadzi anenge atodi pamwe zvinogona kudaro pamwe anenge atarohwa kana 7 handimaona. Saka the best way ingoisa mukadzi kuna Toms handitika isa mukadzi wako kuna Toms. Hello sis. Andikubona kuti passport tine COVID iri kushupa iyi. Paboda. Akazombouya umwe zvikanzi twari kundita kuroka sister wangu. Nditakuroka sister wangu ubva uku ndikasovajambise. Saka fesa ndakabva ndabvunza ndikati vane miri vakaita sei hationi sisi vacho ivavo. Ko muviri mamoda kuudii zveniwe papa? Kugwandisa kamba andakuona narogona wanda here panzvimbo yandakugwandisa. Okay kuti anokwana here pamunoda kumugwandisa alright. Okay, zvatangira watouya nabhudhi. Ukagara utari kugara kusviparonza murume aita rodhigiro ukadzi wangu chahana passport. Ndikakufunza kuti mwiri wako wakaita sei bhozi handiti pamwe nditoda pakumuviga pakupana mubhedha wapadenda nakuti padokuklipa so bhozi matraki pamwe ane mubhedha miviri. Uda kuwandisa pandingirikini apa. Saka ndikubvunza kana kuona kuti chidhavhudhunda here kana kuti muslimas. Saka hatione pikichi. Andikuri kuona zingorokwana. Saka munhu ngaakuziya kana pasina passport ngati ameno titoita zvino but not kurori man. maramba nyaya kuti vakadzi vayo kurori muri kuiramba zveshuwa. Maramba. Bozi munhu achiuya zvinisisa achiuya kurori ndototanga handiri munhu ndechikugeja 100%. Ndakutodzikisa mapesenti kudhara 70 kuti ngakeri papa. Isisi vaivai. Tiano. Usikwese kwatinoenda isusu kongonokoni mukadzi vanhu vanototarisisa kuvhunduka kuti munhu ndiani most of the waonekwa hapana anofamba nemukadzi wake hatifumuzofamba rori chete ari kumuzofamba nemukazhinji nevakadzi its rain varungu havade 1 isapoti chete yaite yainingirikina yaiti unonyoresa mukadzi wako kufamba naye vese ava kuti wasvika apumbudzi imbowanda mukadzi anenge akawanda kukitini munhu rudzi anobvumisa kuwandisa kukitini tambo kuwandisa kukitini watobva kachimiro ndizvozvo. Saka munhu ngazi transport yekufamba achiziva kwaarida kuenda. Ya pakaipa right. Aripo here mumwe truck driver anoda kufona namba ndakapina, kana pasina ndivhurire vanhu malaini mubvunze hanzvadzi mibvunzo yamunoda kubvunza handitika concerning kumatraki uku vasati vaenda havo. Kana pasina truck aripo here mamwe matruck drivers anoda kufona vanamba inchidropa vaya, you can now call. Kana kuti comment section you can now call and ask our brother questions that you want to ask chero anokoda kubvunza ma questions fonai mubvunze hanzvadzi yedu mubvunzo tinzwe kuti zvinomira sei. Right, ndakuvhurirai malines fonai hanzvadzi yedu iripo mubvunzo varoda kubvunza zvekumatraki kwatinofamba tichienda kumatraki nawo uku zvakare vana momzi vamwe vemadhoilisi vekutengesa mazvinzwira kwanzi chidhara chinenge chichitovekwa ikokoko baba vanotoperekedzera mukadzi achinokwira mutraki reboyfriend yamai ivavo handiti mazvinzwa. Right, I don't know kuti varipo here vada kubvunza mubvunzo hanzi taking notes. Right, torai manotes guys, torai manotes nokuti manzwa hanzi musaenda kumatraki as much as traki racho vachinegotiateka navo vachitaugwa navo zvakanaka asi kwanzi ndokunohoitika magame kumatraki uku unenge waisa munhu pamiedzowo. Saka let's just try and avoid matraki handika. Kana wati uri kukwira traki racho iroro, kana wanzi kubva pano kuinda kuHarare, kubva kuJobe kuinda kuHarare wanzi 500 rands, pay your 500 rands handika chete handika zvokuzowogarawo zvakanaka uri munhu akagadzikana zvakanaka musiti umu
andimona haikona kuzofona mafoni calls nekukwidza dress nekukwidza makumbo anditika chipindawo mutiraki kugarewo zvakanaka anditika nekuremekedza futi chi ivo hanzadzi vanenge vachifamba navavo kana wapinda mutiraki kuti the situation yasvika pakuti hauna mari uda kutongore mutiraki because rakachipa remekedza hanzvadzi ava kutanga navo uchikapinda kwavadresa as hanzvadzi vachakuadresawo as sister but ukapinda ukati saka unonzani sita rako unonzani apa munhu ari kubvisa kuti unonzani seizera rababa wako because ukuda chigimu chicho chitange mazvinzo zvinoitikaka munozopiwa mari mozoti kanzi tasi kwazodai vanhu kumatraki but zvimwe zvachona ndisiwo tinocontributa saka let's be fair guys. Some of these things as much as varume matraks vazhinji vamwe vacho vane musikanzwa but also asi vakadzi tinocontributa. We contribute to this sometimes because tinoenda kuzvavataura izvo tonovhuravhura makumbo tonoita mafoni fake calls tonokumbira kuti mvura izvo zviri kutoda udai you know you are lowering a man and munozati vanhu vechirume very weak andimaona very weak havatani andimazviona saka ngativewo patinofamba apa tive nechiwo sevanhu vane chiremerera sevanhu vakaremekedzekawo andimaona ngative vanhu vakaremekedzekawo kana wakuzati kunokwira trakira riri mudenga kudaiwo ikakuzopfeka chimini kachimini chekuti kana wokwira kudai sowo kitiro sepashe anditika kwirawo track chipfekawo kana skin tight kana trouser jean kana zvokuti kana wokwira padenga pape track unokwirawo zvine chiremerera anditi saka ndizvozvo right kana pasinapo mwanda wobvunza mubvunzo rikaititende kola vedava anzvadzi thank you very much nekurayira vadzimai maita basa mauya mukatira mukarayira madzimai pano mukati musakwire matraki. That's a very good advice tatichida kutoinzwa because we did not know kuti chichinenge chiitika kochi as now we now have a full picture of what happens there saka kungozviavoida ka kungorega kwira hangu traki ndoenda hangu kumabhasi aiwa ndinokutendai hanzvadzi thank you very much chazombokumbira rimwe zuva mumbozotwigirawo dzimwe nyaya dzatinombonzwa tanzi kwai munombosangana kunomboita makuda nodhiraivha imakavata kuti zvimwe munenge muchizvifambisa sei nhau dzinenge zvaiitika zvaingotaurwa kudhara ina sakambosangana nazvo but taingodzinzwawo nhau idzodzo zvikonzi pane vanhu vaimbosangana vanenge vakabata miti yekuti vasanete vadaidai but ndofunga zvimagaradhara zvakudhara zvezvi okay mazuvaano ava plus motikari zedu asi iko kumatraki unonzi kune nyaya dzisingaiti kwanzi vamwe vanotofira matraki chaiko vakadzi ava vanofira mukati metraki remunhu chaiko right pane vari kufona regai tinzwe vari kufona ava kuti varoda kuti chii kola hello yes yes kola muri sei all right okay ina hangu ndango ndanzwisisa hangu zvataura kola kuti vakadzi kana tapindawo matraki tinofanira kuvapawo respect kuita sei but achizvistega vakadzi kana iwo matraki driver acho haana kuti respect ozokapinda mutraki macho unotonzwa kutokuti ngogara ike nepamubhedha papazvina kana basa kozvebasa rei koningagokwiita havana kana respect unotonzwa achitokudedza futi kondotani zvokuti mai nhengi ndezvekumba ndokokudeidza ine zita renyu saka achizvistega kana ivo vanodaro futi varume vachona vanotanga kutotitanga ivo futi alright but ndida kubvunzawo hangu munin'ina wangu ipapapa iwo uri mukadzi wemunhu wakwira traki pane masitsi maviri radhiraivha nerapassenger wonzi gara ako pachimubhedha apa anditika zvina kana nebasa rose iwe semukadzi womunhu anoda imba yake anoda mereji yake uchamanyira here kunojambira kuti nekuti ni watangiwa nabhudha uchamanyira here kunojamba kunogara kuchimubhedha uchisiya siti thank you smith ipapo zvavanoita paunopinda ipo panogara pasiti papaya panenge pakatoripa zvakaona hembe chiichi ozaizvizvozvo zvisiye unenge wakatogadzirwa kumbedha kudhara unenge wakatogadzirwa kumbedha kudhara paunogara pasiti pako panenge pane mapoto hembe saka unenge wakatogadzirwa ndonga agara izvemingazogadzirisa kana ndapaka vapaki kusvika vasvika paunozoda kurara ivo manje alright ko kana ukati uchipinda uchiona pamubhedha pakazara wochi andokumbirawo wobvisa zvinoda kubvisa ina handigari kumubhedha ndogara hangu pasiti kumubhedha handikwanisi anokujairira here munhu kune vamwe zvavanogona tokedzisa kwete vamwe vanoti anononosiya yaiwa risibasa renyiroro nderangu ini don't worry ndichabvisa ini mugara pabhedhi vandakuudza don't worry ndikutotaura kuti wazitoziya okay
okay saka imi mukagara ora let's say magara pambedha mirai nimbobvunza let's say magara pambedha mainini mimi anditika magara pambedha manzigarai nokuti pakazara masiti waramba kubisa magara henyu pachimbedha paipa anditika achitaka kuti ndiwane muzati aiwa matindigare pambedha because musiti rakazara handisikuda zvokujarikwa ndiri mukadzi womunhu inini kola hanzvadzi anditika ngatirespectanei pane topic ingatienderera mberi apa yekunyingana kana umwe wacho achizwisisa kuti depende kuti zvakamira sei but vashoma vacho vatombonzwisisi right kana asinganzwisisi iwo waramba kunzwisisa saka wochidii iwe wagara kuchimubhedha uyu waramba kunzwisisa driver saka iwe wochidii ipapo kola regai daira henyu vacho vakapinda ndakarongedza zvinhu zvangu setup handiti mumuofisi mangu wapinda iwe unototevera zvada kuti iwe kongoona kuti apa haisi kuita zvinoita vanhu musouth africa munomu hati munoziva kuti vanoti vakaona kombi yakazara avamira hamuite standing munomu apinde angona kombi zvaasiri kuda haatopinde imi mune mvumo yekutoona mukangorinda kuti apa panenge pada zvinenge zvokukonzana kana kuti mapesenti nokuti muri munhu anogayawo mukangoona kuti apa zvakurerekera malimits zvatodarika maboundaries enyu pamafura navo muchipinda vaimungokurudza kuti sei mumirira rimwe kuti mune munhu kuchengetedza okay alright iwe uri munhu ari kuda ane maprinciples ake but mapesenti takubvisa kugara wezvauya kurori kwandambotaura kwei kuti kakuziva kakwaka kakungwarangwara kakwaka kadii kuendesa kundege kana kupi haungauye uchitaura kudaro apo uda kunegosheta vanoziva kuti kunegosheta wakauya uda kunegosheta iwa uda kutoda pakugara pakanaka usina munhu zvinhu zvakarongeka anongoenda kubhazi rake uku ukaona uya uku anatoya akazvininipisa asi iwe ukaona kuti toda kuswededzwa uku uriru iwewo kurumidza nepfungwa dzako ngorinda kuti nepfungwa dzikanesa vanoziva kuti komana anenge ada kuti nyika siperei vanoziziva vasikanaka iwe ibva watoisa mabhureki zvayanzvadzaiwo tonana rekaendishaanikira wotomuruka smart kona ungorida vanorinda nevasikanaka kuti hazisi varume chete vanorinda ivo vanoziziva vasikana kuti apa ndada gemu raade kuda kunyekane vanoziziva anonga atoona ipo paika ukaona ariitaita kadaro kanenge kavaitaita kudaire kutozoti inatono kugara andobvisa mbacha dzacho ugara pasiti pake paari kuda ipapo saka ukaona munhu atoita ginye yekuti ari kuda kuziva marights ake mumota mangu atobvisa utoziva kuti ifamily isquad handitozombopikisi ndakutoziva kuti iti murapi madzisa zvona iri kutaura alright aihokola wakateerera uya kakucharenja munhu asi ukaona achiya nekacharenji atobvisa apa ini ndatopera flavor ndakutoziva kuti ndewangu hauye uchichinja masiti kamukombi kuti isiti ngaidai iwe kongoona kuti inenge yakazara ine zvinoitwa munomu kana wangoregedza kuta kuti ikuzona baibai zika asi nhai muningina chinenge chiita kuti uinde kumatraki chii mabhazi ariko chinonetsa ndechekuti vazhinji vadokasitsimeni vangu anenge vasina mapasipoti maizia saka anenge achida ngoti kungoenda neeasy way yekuti bheta ndikuenda zvangu nematraki bcause matraki anogona kungondijanisa mari yebhasi netraki yakasiyana price yacho matraki ari cheap than bus but matraki iri kubva let's say kubva kujobe kuenda kuzimbabwe moita marezi mangani kubva kujobe kuenda kuzimbabwe hanzi matraki akachipa ndinoida kujambiswa passport nendisina handiti so I'm looking kuti nebhazi ka isame day one night makagara makazara nevamwe mubhazi musvike papa chero zviri expensive azvo but traki kakusvika kubedi bridge inogona da 2 days saka uchavata paiwe pane vata drive difference yacho is about 300 rand zita inombowanda kana kubhazi vanonegotiate tawo zvitori nani kubhazi uzi kubhazi munorara makawanda kapana paungata unzwe rokufamba pamba kusasa asi apa oraiti totiwanzwa chando iwewe ngatiti oraiti wauya iwewe kufamba pafeya ini ndazvirarira hangu apana iwo toona kuti munhu uyu paarara apa ndobva kuedzawo kuti madima uya zvenyu muemerese murare pasaidi apa uyaika zvenyu mungacharwa nechando here madima sondera zvenyu kuru wotoona sinziva
Wakutoya pachibhere chemunhu wasingazivi pasaiti. Hazviiti ndima akutodaro futi kuti hazviiti kuti mumwe mamukarara mabvisa hembe dzinozounyana isai apo vakutobvisa. Right, regai tinzwe vamwe regai tinzwe kola vari pane mifoni. Kola hello. Foni ini kuti anoidzima amune imwe foni iri kumasure. Sisimeli nganditi vanhu vacho vanoenda kumatrax kwatekoka vanenge vachitotsvagawo ikoko. Vanenge vachitoenda kutonotsvagawo ikoko because mabhazi ariko anongojambisa vanhu and it's safe. Nese tinongomva nyaya dzinotaurwa dzekunzi hanzi matrax anoita fake nozoitika accident kunozoita a lot of things dzinotaurwa. Ukaona munhu achitoenda nomirira matrax aya ekumbudzi kuyakuya kana kuti anenge achitodawo nezveikoko. Anenge achitotsvagawo izvozvo. Handisi kuziva kuti madzimai inzara here kana kuti chii chanyanya kutitambudza chekuti unenge uchingotaga so kuti zvokuwanikwa papi. Saka inini hangu handiblame varume. Varume kana vaenderwa here they can do anything they want. But vakadzi kunyanya vedu vekuZimbabwe they must get a life. Vasiyane nezvema-truck drivers izvi. Okay. Ndo mafungiro angu. Okay, right. Thank you very much, Kola. All right, Regatinzwe Marukufona. Thank you very much, Kola. Okay. Right. Hanzo kono chinda kumbudzi kunomirira truck unoda nezveko. Andimona. Hanzo nekushoda nezveko. Hapana kuti ungaenda kunotsvaga truck iwo usingadi nezveko mabhazi ariko. Right. Ava foni ava isikupinda. Right. Ringoti connecting Regatinzwe kuti pane vamwe vanoda kubvunza mubvunzo. So guys, iwo uchiza zvaunoda because truly speaking tarumwa nzeve neva experience eko kuroduku. Hanimona, but imi guide ndambobvunzawo asi unenge usingachiko here kuti unoenda kunokwira iro truck uriwa ani pambudzi payo uchida kuenda ku Cape Town. Ko kana zvinoitika kaizvi kuti munhu anogona kungofira muko kana ukafira mutraki uchienda wovata payo urika kumuka wodi. Andiri kubvunza hangu vanhu panapa regai tinzwe Kola uya. Kola hello. Kola hello. Hello. Yes, muri sei? Sisimeli muri sei? Mushe kanjani? Handiri right zvangu. Sisimeli ndinoda kungotaurawo zvangu. I think zvekumatraki zvinodependa nemunhu. Okay. Nekuti munhu kuti uri munhu ari sei. Ini ndakambokwira traki kubva pambudzi bhebhe ndina maini wangu. Ndobva tatobhadhara mari yedu yeBeach. Murodhi aitofamba achipika vanhu. Vanhu vese vakaburukira before Beach Bridge. Isu tasvika pabhodha ndobva truck driver ndobva tatoburuka. Takusoti tangba kuburuka ndobva truck driver uyati manje mofamba neusiku here tikati tiri kuenda tinorara pai muno Beach Bridge because isusu tikufanira kudi kucrossa manheru sofumati taisada kujamba bhodha because mapasipoti edu taive nawo. Saka ndobva atoti asi hamuzivi zvinoitwa kumatraki kani. Zvikana maini wangu zvinoitwa kumatraki kunoitwei. Zvikanzi tachingofungwa pamwe munoraramo muka muchienda.
ndobva tatoseka tikati ndozvamakajaira saka mofunga kuti morara muchitiitei usiku hwese ndobva tatotaura zvakawanda pepe ndobva vabva vatoseka zvikati tichifunga kuti vanhu makafanana ndobva watoseka ndobva vasara isu ndobva tatokontinya saka I think zvinoenderana netype yevanhu kuti muri vanhu vari sei because if aichakada kungoti ngatirarei pamwe tingadai takatorara munhu angaregere kuita zvake zvaanoda neni zvafanira kutora mbudzi wesa muchikwere chenhingikiri muchirugu chebere inofuma yakadyiwa inodyiwa inotsengwa haingaregerwi saka zvinodhipenda nevanhu kune vamwe vane vachitoti dai zvatoita ende kazhinji vane vasingatodi kubhadhara futi mari yavane vanzi vabhadhare iyai akangoramba chete truck driver anobva ati handinga kukuitipatrakira mumahara obva kubatira apa saka hazvodhipenda nevanhu vachona right thank you very much Kola, thank you for your input. Sharp handi muri kunzwa guys umouya akatonzi itai zvinoitwa kumatraki akati aiwa musati jairira tisi timure izvozvo hanimaona zvikanzi taitofunga kuti makafanana handi muri kuona kaunhu kacho madzimai apa toda kuzama kutsiurana muri kuona kaunhu kacho kakataura hanzi nhandi taitofunga kuti makafanana handi maona regai chinzwe vamwe vari kufona kuti vari kuti chikola hello kola hello hello muri sei tiripo ndichida kutenderana namabhudha vanga vachitaura vematruck drivers kuti vakadzi ava vanouya kuzopira ka vanenge vachitoine pfungwa idzodzo vanenge vagara vakatozvirunga nokuti vanhu vari kuti hanzi matruck driver wa hese vasina control iwo ukaenda musango reshumba ingatatamba nyama yavona munhu panobva ungamboti kushumba wadii kudheva ngavagare vangosiyana nazvo zvokukwira matraki woenda kumabhazi zvemabhazi ndo zvinonge zvichitoita vamwe vanenge vatopuwa mari zvavo vachitoda kungoita sei vachitoda kutongosevha mari yavo kwira matraka aya mahara saka vakadzinzikagonoke utsotsi nekuda zvemahara vatori nako musashora matruck driver plus iwo ukanzi zvoni ukanzi ndiri kuda zvakati unoramba kaunobva wati aiwa handidi hapana munhu anozombokurepa ende ukarepiwa unofanira kunoripota kuti ndizvo zvaiti saka vakadzi vari kutoenda kumatraki vanoziva zvavanenge vachida kuita vanenge vachiziva nyaya dzavo dzavanenge vachiita ukapinda musango reshumba unodyiwa zveshuwa saka ngavagare vaziva izvozvo kuti kumatraki hakuende unless kana zviri izvo zvavanenge vachitongodawo zvavo. Hello. Hello, Kola. Sorry, ndiregerere Kola, sorry. Ndiregerere. Adona. Right, I think I saw my points ake. Kola. Right. Arikwere umwe ari kuda kufona guys. Oh, guys. Kanzi kutsvagara ramu. Hanzi chero kumabhazi kwacho zviriko, but guys come on, kumabhazi zvinenge zviriko ka, but vanhu vanenge vakawanda andika kumabhazi vanenge vakawanda andi mazviona munenge makatowanda munhingikiri guys remember ndiri kumwa drink guys guys remember ndiri kumwa drink anditi saka zvishoma kuti driver azongonongawo iwoga mukati mebhazi rose rakazara vanhu 75 passengers panenge pakati omei handizivi asi idzo nyaya dzekumatruck idzi aiwa ndadzoka gazi ndanamboenda mulumu
handiri kumwa drink. Asi guys ndoda kuvhunzawo ini nhai banzvadzi. Pane mamwe macases andinomboona ekuti like vanhu vanokwira matraki ka munhu wakwira traki raserial killer chii chinoitika? Kwakuna here vanhu vanombourayiwa vachivigwa akwira traki iro riri obva aurayiwa nadriver obva acheregwa musango. Driver ndiye anotourayiwa because anenge aine mari. Driver ndiye anenge atori pamahwana anotourayiwa nevanhu vaanenge apinda. That's why chinzi sakuidza mapassenger city tinotori nemacameras. Muri kunzwa kuti kune vakadzi vanogona kuuraya truck driver ariko makezi akadaro. Ya vakadzi vakukwana Alright, ndiri right kola muri sei? Ndiri right ini ndoda kuti ndisapote gonyeti driver vari kutaura. Okay. Kuti vakadzika ndo vane unzenza chaiwo chaiwo nokuti ini ndakafamba Okay, alright, kola sisi hanzi iti truck driver because gonyeti driver ndeyaya zvidhara zvakudhara ndo zvainzi magonyeti driver isinonzi matruck drivers. Alright. Inini ndiri kuti truck drivers vavataura vari right. Nekuti ukaona munhu ukadzisi ukapinda mutraki usvika kutanga kuzvivheneka uri imomo zoreva kuti unenge une zvauri kutsvaka. Matraki aya tinotombofamba nawo tichienda kudebheni kuri kutaurwa ikoko. Asi iwo unenge une chidango chako nekunyatsoziva kuti inini panapa kapasipoti yangu zvairi zvikaizi hatina kunaka ende kumba uko kuna baba wacho wotombozvevhetedzwa vhevhetedzwawo semunhu wemukadzi ende uchitotaura kuti pamubhedha apa handisi kupira ndiri kugara hangu asichi. Saka inini ndiri kungoti vakadzi ngavangofambira chimwe ngavangoremekedza. So kana wapinda mune munhu ari kuita basa rake kana ukanziwo 1000 kuenda kudebheni ingobhadhara 1000 iroro wonanga kwauri kuenda wosvika kune zvakanaka. Vanhu ava ndinovasapota kuti havafosekedzwa. Kana wati izvi handizvikwanisi ende zveshuwa unenge usingazvikwanisi ende munototanga kutaura nyaya asisina bhuti kana muchitoudza namabhizinesi ideas munotosvika kwamunoenda muchitofambidzana muchitowirirana. Right. Pandangotondoenda ipapo. Right. Handi muri kuvanzwa hanzi inini ndinotofamba nematraki vana vavamanikidzi vanhu ukadzi 1000 ingobhadhara 1000 rako andika zvinhu zvaunenge uchiudzwa kunzi kana vakutesta ramba wakatsika hanzi munotozvika kwamuri kuenda matove ushamwari wabhuti nasisi havakumanikidzi. Saka guys muri kuzvinzwira coming from a fellow woman anombokwirawo matraki anditi achinda kudebheni. Right. Thank you very much my sister maita yenyu neadvice yenyu. Thank you very much. Alright, sisibili, bye bye. Sharp. Right. Saka guys regai kuchizhinyika nekushezheuka nekungozhinya kana muchinge vapinda pai mumatraka avanhu nokuti vari mava dzimwe nguva imwe murume anenge ane 600 namba kwake achingoti akabva kuZimbabwe oti Congo, DRC, oti South Africa, oti Namibia, oti kupi handi mashona iwe opinda kwenda kushezhenyuka uri mumutraki imomo unodliwa. Kola hello. Muri sei kona? Ndiri right hanzvadzi. Vatete ndotaura panyaya yekumadhiraivha. Ndinofamba netiraka. Alright. Muri truck driver? Yeah. Alright. Tete munoziva vanhukadzi. Ndimi munotisa family yedu. Because ukauya mutiraki iwewe. Ukapinda mutiraki ndikatanga kutaura newe uchindisekerera uchiita sei totanga kubvunzana mazita kana kutaura dzimwe nyaya. Ukasandijenyura inini ticharamba ndichiindirira titi pakuindirira apa tinopedzisira takutaura dzimwe nyaya. Plus vamwe varume zvavanoita vanofa kutaura chokwadi kuti mukadzi wake oti ndisisi vangu kana kuti ndimai guru. Saka iwe the moment unongondiudza kuti havandisisi apa inini pamwe ndasiya mukadzi kumba hongu but inini pamwe nekuda kwokuti ndava ne3 days ndichifamba murodhi ndichibva kuCape Town kuti ndinosvika kuZimbabwe kana ndigoenda kuZambia ndava nezvara ka ndiri kutsvakawo zvinoitawo kuti ndidi murarama. Saka indika ukandiudza kuti ndisisi vako
obvious ndichatova nyenga iwo kavakangobvumawo zvotete ngoitira mutiraka imomo zvotongopfirira mutiraka imomo ina kunokwanisa zombosvika kumba nomboudza mukadzi kuti ayo ndakambosangana navamwe tsitsi muroti kana ndakambozopedza vamwe tsitsi muroti hazviifi zvakaita izvozvo so vakadzi kana vapinda mutiraka anofanira kungozvikuita respect yake yakaperera kumurume wawana ari mutiraka ndokuti zvinhu zvese zvifambe zvakanaka kufamba mutiraka hakuna kumboshata asi munhu kana ane unhu hwake haambohuredziki rakakwira mubhazi unokunyengwa nakondakta mubhazi imomo kana munhu akanga achingori neunhu hwake teteka haambohureki ndakakwidza vanhu vakawanda mumatiraka chaiko uchindotombonyenga vamwe vachitokukudza kuti aiwa kuti ini chindisiyai pano nokunyadza mava kutaura ndikati hatichaenderani nini kumatiraka kune basa kumatiraka kune basa veduwe matiraka haane basa saka indozopedzisira ndanyarara nekuti ndenda kuona kuti munhu nekutaura kwaakaita katikazosvika pamapurisa unogona kundiripotera pamapurisa kuti aiwa baba vava kuda kundiripa saka unopedzisira wanyarara woona kuti hazveshuwa munhu zvaari kutaura zveshuwa anorespekta zvaari so vamwe vacho anobva apinda ukabva watongomuti aiwazve vatete chisuduruka yapa minde movata kumubhedha first thing chaatanga kuita iye mukadzi iye atovata ikoko kumubhedha unotanga kutobvisa hembe achiidzisa ega saka ini ukadzisa hembe uri mumba ina kumatiraka kwakaomako handisi bhudhi vako because kawatondzisira hembe obviously nini ndinenge ndava nenguva saka ndinobva ndatongoita zvezviripo umwe watotobva watorega nokutomubhadharisa because titatoshanda kudhara saka kumubhadharisa kwe usingachatoiti mari yanayi yacho ndiyototenga chikafu nayo zvakaoma vedwe bozi tete takudza ichokwadi kufamba netiraka muupenyu hakuna kushata wasangana naye mutiraka ndi akashata because ukapinda mutiraka iwe tikatanga kuita nyaya dzakanaka tichiwirirana ndikakuudzai kuti vatete ndokudai mombotanga kunisekerera muchinisekerera then mozoti okay it's fine ape mwakatobhadharaka makudatora advantage yekuti ndikangopinda paya tobva tatoti tarega mari kaubhadhara toita zvezviripo ini ndagarisawo ndaudawo kuti ndiupikewo saka ndozvezviripo but vakadzi chaivo chaivo ndo vanotisa pamiedzo because ukaona mukadzi wemunhu chero akakwidziwa tiraka anorespekta munhu wawana arimo mutiraka ndakamba nevakadzi vevanhu vakawanda unotokuudza yototi aiwa inda kutofonera baba wekwangu kuti ndozvamakuita pano saka iwe unobva wanyarara wobva warespekta division iwe wobva watoti ayo mukadzi wemuchirega ndisiyane nazvo but vamwe vacho anobva watanga kukusekera but uchiziva kuti mukadzi wemunhu unobva tanga kusekerera uchikusekerera kana dakuti mhanya akuti achiita zvake kutokuti kakutorova nyaya uri kwabhizi kudhiraiva iwe utotanga uri wachikwiya achikurova ruoko kana kukurova pagumbo saka ungabva warega kana nyama yavo yayoka pakaipa saka vakadzi ngavadzidze kuzvibata because isu vanhurume tiri wiki ende ndinozviziva zvotiri wiki saka vakadzi vakangogona kuzvikondrora nokuzvibata tete zvinhu zvose zvinoita right so ndokumbira kuti vanhukadzi vazvibata ndakatopedzisira mukadzi akutondudza kuti aya baba zvekukwidza vanhu murodhi regai zvekukwidza vanhu murodhi ndokundakumbira regai mukadzi akutokumbira inini kuti baba regai zvekukwidza vanhu murodhi ene ndikaona kuti zveshuwa mukadzi vangu zvavanotaura zviri right because at the end pandinogwarira ndizopaziva kuti ndapaa ndizvozvo chaizvo asi angaonekwa midhi venyu vangavaonei kuti vazotaura zvakadaro unoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinongozviti unogona ngosiya foni pasi achiti uchifungidzira kuti mameseji wabvisa achiti iri vangosara vachingonyora meseji kuti abhudhi murisei mazoti okutakubvunza kakuti kwavabva vakuti bhudhi ndiani maona iye kana kutora kubafoni nhamba mufoni muya asingagona kuti mukadzi wangu ndinaye mumba ndomuti asabata foni yangu vazviti bozi kana ndakuti ngomuti asabata foni yangu torotodha pachina rudo
saka panongobata foni unobvazvionawo zvimwe zvona ubva watongotaura kuti baba tambida tiwiri mnenokana kugarisana panapa chiregai kukwidza vanhu mumota kana muchiita zvamunoita ngazviperere ikoko musauya nazvo panopamba asi pamaitawo zvachona maifambawo nebhokisi mati maifamba here nebhokisi reprotection bhokisi reprotection munofamba naro i allright unofamba naro but sometimes moza kuti zvimwe zvinhu zvinongozviita zvoga kupanguva yokuzvishayiwa kuzviita wamashaya wongoita zvakadaro unogona kumashayiwa ari kureka mutongoita zvinhu ndazvekuba kaizvi saka unotongoita panguva yegose pane pangu pamunomira pasango pekuti unenge wotohla kuti ndogona kuzovaitekwa panapa saka unobva watongoita fasta kuti zvitodarika munhu wamusingazivi chero iye hatombokuudziti pfeka ndazvoitika ndopaunenge usingazozivi kuti paunozofirawo pazii saka ukangozongogona kuchirespecta chero uri munhu uri driver ndete unokwanisa kusurviva for long time but isusu vanhurumeka tozozigona kuzikontrova sometimes yeah, now this is getting deep and dangerous, very deep and dangerous. Kana makuti munongozoti kana maona munhu makwidza munhu makutongoti papo like that dekeke regai mukadzi akakumbira tamunozati hatiti zvinhu zvokuba unenge uchihlaka kuti kandi kanonoka pamwe unogona kuzochinja pfungwa utanjana saka nokutoita fasta kuti zvikunze kupera kana vatokupinza ipapo patakutoenda mberi tatakutongoita tatojairana tatakutozoita zviripo hey asi mimi kuti muzvibvunza kuti chivinhu chake chekuti chero pasina ingoita zvakadera muzvibvunza kuti nemhaka yei unozozvibvunza wapedza zvokuti asingapedza tisina kugara kugwara hey maona ukangotanga kungawakoti nyenyu mbicha ndipo utotanga kumanya kuti pataro pamwe payasisira ndakambobata navo vaya ndo zvavako saka mune makore mangani muri kumatraki imi majadzi muchidrive indava ne6 years ndiriko 6 yeah saka pamakatongoita zvekungoti ndakutongotamba iripo takutongoridza iyoyo ngoma iripo iyoyo manonokegwa kangani andangosaka kahwani koga pamwe kahwani kaitoriziva zvekutoti munhu aitoda kutoburuka nokati haida kutoda kuburuka but kamuchitoita chiitai fasta kuti ndiburuke iye ndiye utokumbira kudaro chiitai fasta kuti ndiburuke bcause tatatawirirana kudhara ka chiitai fasta kuti ndiburuke bcause tatokutosvika patoburukire shit maona bcause vakaoshaka kuti ndozodimanda mari yetraki kaikuti wakwira saka uzokuda kuti chiitai fasta kuti ndiburuke vanhukadzi ndo vanotisa pamisi ende kana achiuya kutiraka munhukadzi akauya akapfeka chipidi ndo imwe problem iri kuvanhukadzi vasauya vasikatitekera zvimini auya akapfeka hembe semunhu wekuzimbabwe kwete kuda kutevedzera vanhu kunana south africa kana kupi yokunana botswana kune kuti wava mubotswana kana tova musouth africa uda kutevedzera munhu wamusouth africa uye wakapfeka nhumbi dziri right dzinoratidza kuti uri munhu wekuzimbabwe ndinokupawo respect uchisvika vandokazova vakapfeka chinhu chekuti namwe ndikati ndawisawo foni yangu apa tete ndinungirei ndobva ndasara ichiona kuti kwese suro hazvina zvazvichaveva kagoze ndatoona kudhara unozoramba sei pakadaro ini ndatoona doti chawakapfeka mukati ndecheblack kana ndechewhite Rose mfana Rose mudiwa mfana wangu uyu wauyaka wanonoka ndachida tiunzwe zvanga zviri panapa wanonoka Rose ndakudza kuti mira kumhanya wanonoka wozoteerera paleta nai Mwari nai Jesu yo ndozvinoitika tete saka tokumbira kuti vanasisida kana vachifamba neso shuwaka vatirespecte savanhuwo vasatitora kuti obviously unotobva haiwa unobva kwakati ndobva kwakati hazvina basa izvi atongosangana panozongoperera pana you never know life ndogona kusangana futi gwechitu wava nemurume wako inini ndakatogweta newe zvandoita newe obviously ng'ombe payakambodla ipakangamwa shit haiwe zvakaotarisana sei tofanira kungopanana nerespect kana tichifamba hey izvi ndezvekutaura kwandesa kuti ndasanawo
kundondineta vari kundifonera kuti uya nehazvadzi yangu uya nehazvadzi yangu ndokubvunza iwe munhu wari kuti hazvadzi yako asi mukadzi wako ye unako hai ndisisi wangu pandazaidi wasvika naye unoona vanhu vaiva vakuhagana pamwe nini pamwe saka apa in other words mukutaura kuti varume vari kwanotoperekedza osvikonyepa kuti ndimu ihanzvadzi yangu ari mudzimai wake varume ka variko vari kutozvita vari kutonyepera vanhu matraki driver izvozvo but anenge achizviitirei anenge asingadi kuti umuchaje mari yakawanda nekuti wachikadzi wake okay nyaya yekuti murizinirane mari idzokere pasi especially vanhu vazhinji vanowanana vari buda muzimbabwe vatinonowana kunana mubotswana nekunana south africa ndo vanhu vari kuzviita vazhinji vacho ndo vari kukonzeresa dzana ndozi vanhu ava vanenge vasina kuenda kunoroorana zvakanyatsokukwekwana unenge achingovadza zvekuti vanhu vachichangoita magarisana aya iwe saka anenge angoti handisisi vangu chichichi pati andaiziva kuti ibhebhi rake remumba izo ndingonodza chokwadi kuti shamwari ndokumbira kuti ndivigirewo madhamu wangu so ndototanga kurespecta ipapo kumwe ndoziva kuti mukadzi wako ndotorespecta izvozvo because you never know kuti munhu akaitei mukadzi wake pamwe wakamusete kuti ubatire ipapo saka kungotiudza kuti mukadzi wako pachokwadika ndinongopungomusiya akadaro handini naye ndotomukwidza iwe kaungoti unozoita pay forward ndisvika naye ndobva ndakuudza kuti madhamu vako aushamwari mari yangu ungaitibuda kutioni vakadzi I hope muri kuzvinzwira vana bhudhi vedu muri mucomment section I hope muri kuzvinzwira matruck drivers akutaura I hope muri kuzvinzwira sei kaunhu kenyu kekutengesa madzimai muchiti muri kuda kuti mudzimai anorizina kuti mari idzike kana 1000 unoda kuti abhadhare 400 wakuti ndiwire nasisi vangu oita kuti mukadzi wako wakumupa mari yakachitatu achanorizina anorizina nemubayiro handi muri kuwa zvekuitika apa anorizina nechi nekupiwa nekuitwa handiti mazviona saka guys ingomekai sure kuti muri kuzvinzwira henyu muri kuzvinzwira handisiri ndi kutaura handitika but this is getting deep now and very scary handimaona izvezvi nguva ine yecorona inoi handikoda kunyeperetete pamaitika zvakawanda nguva ine yecorona inoi bcause zvinhu zviri tight munhu unenge aida kuuya kusouth africa unenge adaida kubotswana unenge adaida kunana zambia kana zvinhu zviri tight mamwe mabhazi asi kufamba avajaira ayaya saka unotobva atoprefera kuti arigandise mukadzi kutiraka aite anotora kana kuti anotenga zvakati aite anotenga zvakati but problem hatotaura chokwadi munhu kuti mukadzi wake nekuda kwekuti unoda kuti mari idzike kana kuti kongoziwoi my phone number communicate nemunhu uyu ndiri busy waona iye wofona ndotaura naye inini ndomubvunza modakuenda pati takutadza nosanda muharare handiti raitomanaa haindi kuti ndirikusimuka kana kunoketa ndirikusimuka nguva dzakati kana kunojobhing ndirikusimuka nguva dzakati okuchakuudza ndouya nguva dzakati uchauya kuma4 kumira ndichabika inini unoda kudya iye haana chokudya ndokupa chikafu handiti saka kungotaura chokwadi kuti shamwari ndokumbira kuti ndifambire nomukadzi wangu ndofamba naye zvakanaka chezvitikange ndine mumwe bhebhi rangu randeindasangana kana kuti randoda kufamba naro ndichafamba naro but ndichaziva kuti mune mukadzi wemunhu handiti kana ndoda kuita zvandoda kuita ndogona kutsvaka pekubhuka uya ndomusiya mutiraka ndozati hambuya ndokumbira kuti muwate pai muno mutiraka muno bhozi ndichangobuda une munhu wangu pashi tokusiya ikokurespecta ndiwo vamwe ndozati handisisi vako ndotanga kuvanyenga bcause wandindisisi vako kandotanga kuvanyenga kachida vanyenga ndozoitika mumatiraki truck driver ndakukutaurira izvandotoziva inini kubva pano musouth africa kunobata dziya rasiku vikiva seinopera sina kana kumbosangana kana kuenda kumukadzi saka mbondiudza kuti uri munhu unorarama chako chako uti uri munhu unofira unoita sei obvious unototamba dziripo but nenyaya yekuti mukadzi anotoziva kuti baba vakaenda kubasa haana zvaanokwanisa kuti aiti ndo pane pachiita kuti ararame mukadzi akagara ari kumba vanhukadzi nditanongokumbira ndokumbira kuvanhukadzi vasai vakatipfekera zvimini ine akangouya kutirake ine akapfeka chimini vazhinji vakundiziva ndokutaurira munhu chokwadi taambeni zvamakapfeka zvinene atiwirirani siyai izvi mupfeke hembe kwadzo kunyika wakapfeka hembe kwadzo ndokunyenga wakapfeka hembe kwadzo Alright. Saka vanozobvuma here pamunenge mati siyai mupfeke hembe kwadzo kuraidza vakapfeka idzi chimini chipfeke hembe kwadzo vanobvuma here kuchinja ipapo kana kuti munombosaka nevamwe vanotoramba vamwe vanokuudza kuti handina ini ndiri kungogara ndaudza munhu kana achindifonera ipapo kuti ndokumbira kauchiya kumota
uye wakapfeka hembe dziri right dzinoonekera kuti uri munhu kwete kupfeka zvimini chekuti kana foni yangu yadonha ndichidhiraivha ndokuti ndingirewo foni yadonhapa kukotama kwacho kwakutonetsa kuti ukotame uchinonga foni yacho. Hey. Yeah. Pakadaro tete inini kana ukakotama vhele ndikaona nyika Africa yese ndatoona Africa obvious nangu ndikakukumbira mutondipa. Mutopuwa. South Africa yese ndendatoiona. Ndizvozvo. Saka pana chichatonyadzisa because ndaona. Maona. Saka indokumbira kuvanhukadzi ndiwo vanotitanga ngavarege kuita masituation avari kuita. Vanasi maningi vangu nemadzikoma angu muri kunzwa nditika this is coming from men vari kukumbira kuti please regai kuti ipfekera tunhu twete regai kutiitira mafani tricks enyu amunenge muchimuchita kumatraki uku mazvinzwira ndisiri ndiri kudaro and let's take advice from our brothers anditika kana muchida kuti chirwere chidzikire guys chirwere kuti chidzikire anditika please ngatitoreiwo tite tichibatsirana ngatitoreiwo advice yavo yavari kutaura iyi tibatsirane let's meet them halfway anditika that way chirwere chinodzikira but tikangoita reckless chokwadi iwo unenge uchiti tichisvara tiri pano uri kumba unochivigirwa uri kumba ukachasa chabva nekupi ichotendo chokwadi tete because inaundizivi kuti ini pangu ndinotori nechirwere kana kuti handina iye wandarara naye ndeuno chirwere inini manje ndichibva apa ndakuita kumukadzi wangu kana mangwana ndichasangana futi noumwe chirwere chaita kutozara tete ndizvozvo paatakwira votira kumwe kuno umwe wemangwana futi chirwere chiya unonga chinokusiyira kunouya futi. Saka ipapa ndo patofanira kuti tigadzirisane chese ipapa pati kunyanya kuvanhukadzi uko hai kuvanhukadzi ndakubvira munhurume haana panombouya ndikaenda kapfeka shotika pati ndechitori nechimwe mukati chekutodza kuti ndakavhara pati munhukadzi ukaonangouya wakapfeka sketi ukachishoti wani chero uti chawakapfeka mukati ukangodai ndatoona nyika ichite zviri anotoya ako wakapfeka tirauzi zvinanyanya upika ako tirauzi wouya wopinda ako mutiraka wogara ukaona ako ndakaisawo hangu hembe dzangu pasiti ukanditiwo ndibvise hembewo ndikaramba uruka mutiraka ako ndingochitoziva kuti ndine zvandiri kutsvaga ukaona ndakuti gara kumbeni oza pana munhu paunongoti ukangopinda mvame munhu ndeutokuti gara kumbeni iwe utongosvika uchigara hazviiti unofanira kugara pasiti totaura nyaya uri pasiti kana wahope ukumbira andoda kuotka ndinogona kuona kuti munhu wako wahope kuti asese matieni kurara kumubhedha kana iwe tingati urara mubhedha kuti andoda kurara pano pasiti handikumanikizi saka ndo zvinhu zviripo ona tete ndo vandokumbira ngavatiza nokuti respect. Right, thank you very much hanzvadzi maita basa mavhura maziso edu thank you very much and I hope vanhu vari kuzvinzwira ndikuona madzimai achitsiurana mucomment section zvino izvo zvinonakidza chose asiwo nemiwowo modzidza kuzvikondrolawo modzidza kuzvikondrola nokuzvibatawo vanhurume nokuti the moment yamunoti hanzi vakadzi vakutisa pamiedzo miedzo iyi haiperi bt munhu haana kupinda mutrack menyu munopinda mushoprite mushopu chaiko chaiko miedzo unouya mberi kwako handimazviona saka please itai kuti nemiwo vana bhuti iyi game iyi ngaive 50-50 ngatisanganei pakati imimi vana bhuti dzidzai kuzvikondrola kuti mukaona zvimwe zvinuka itongoona kuti uyu ndisatani amira mberi kwangu nezvaari kundiitira izvi ini ndine mukadzi wangu kumba instead of seeing munhu ari kuitira mashiripiti mberi kwako chiona vision yemukadzi wako kuti ini ndina medhem kumba ndokuti chigwere chacho chidzike otherwise tikasambasana tidaro toseka chokwadi chirwere hachidziki handimazviona imi varume mukazvidzorawo mukangodzidza zvamuri kuita zvakanaka chezvokuti munhu panofona chindoda lift moti usauya wakandipfekera chimini because imi mukuziva kuti munokoniwa kuti muzvikondrole semunhurume kana muchinge maona africa iyi handimaona saka munogara maudzeni munhu kuti chi uye wakandipfekerawo zvakanaka ini handisi kuda kuti uye wakapfeka mini kunoku handika 2 mari yangu ndakakudza kuti i1000 wondivigirawo 1000 rangu ndovaya imi vakadzi kana maudzwa kuda kuti kuinda makabata 500 kuti ndakanzwa 1000 but handina kutaurana chii chacho chamunenge muchitaurirana bhadzara 1000 or don't go period pay your 1000 or don't go omira zvikawawana chi zvinhu zvako asi game iri ngari balance rite 50-50 kwese varume dzidzai kuzvikontrola kwete ngoti waona meri mangwana nemagara teki naye kusora mangwana waona jeki ane masizamu teki naye mangwana waona ana yellow bone teki naye kuda kudhumanisa nokunzwa vakadzi vose hakuna kwamunosvika nokuchigwiro cho hachiperi ipapo ichokwadi tete pati ineni pandiri zvangu ndonyanokumbira imwiwe vanhukadzi muzamai kuitawo
unhu huya hwakanaka ndo chinhu chandokumbira kuvanhukadzi because tinoona chero mastrata tichifamba nditi munhukadzi unogona kukudekiti akangoziva kuti hawindi track drive vanofamba netrack vachidai special vekuzimbabwe vanasisi vedu akangozviziva kuti munhu unodhiraivha track ende uchada kuzama kuti akuteverere akutora kuise padhuze achikuekitira akasangana newe kumuro budi chino iwe nangowo uchida kuzama kuavoida zvimwe zvinhu zvinopedzisira zvangozviita zvega vanhurume tiri vana vadoko tinongochinja anytime kuti harega nditombomuhoro imi muri kukumbira vanasisi venyu hanzvadzi dzenyu idzi kuti please ini ndiri kukumbirawo hanzvadzi dzangu imi vechirume kuti please saka ngatisangane pakati ingofungirai munin'ina wangu ari kumba kwenyu uya mudzimai wenyu kuti orit izvo zvandiri kuita izvi but ino mbondudzai varume iyi chitongoti itopic yandakazogadzirira kuuya nayo yangu izvi ndinoda kumbonzwa kuti pfungwa dzevarume pavanenge vachizonoenda pana vamwe vakadzi iye mukadzi ari kumba paanobvisa bhurugwa rake moment iyoyo achikwira pamusoro pemubhedha pamusoro pomwe mukadzi achiziva kuti mukadzi wangu ariko kumba pfungwa dzake dzinenge dzichishanda sei ende panguva iyoyo uyu mukadzi anombomufunga here kana kuti kwaari hana basa panguva iyoyo zvinhu zvatoda kuti tizombonzwawo pamberi apo kuti zvege zvichimbonyatsa kufamba sei because hana inofanwa kurova nditi zvakafanana kana uri newe mukadzi ukada kuita zvinhu zvimwe zvisina nebasa rese andika unotakaona picture murume kuti kana meiwe hazviiti ndine murume hana inotorova koko varume hwana hairove munoziva tichiite nyaya iripo ndeyekuti inini handiti ndini baba mumba ndipo panouya paya panozodzi uyo mukadzi ukangoita chete ndotokudza kuti chinda inini murume manje chandikaita una simba rekuti unondodziva kuti chinda because iwe inini ndindakakuisa pamba ndo pane udzvanyiriri bhuya kwatechiti tine udzvanyiriri vanhurume aiwa but mindset I'm talking about the mindset handiti munoziva kuti mindset zvinorovesana nakuziva kuti maiwe ndakanyeya Rose mudiwa munin'ina wangu akazvinzwa handitika akazvinzwa cheteka panotoita hondo handimona saka mindset andoita ndekuti time yawangu zoti wataoneka medhemu muchinyepa kuna medhemu kuti ndichamenda kuna bhururu wangu iwe uri kuenda kuchimoko time yawanenge uchikurura bhurugwa rako iroro uchiziva kuti medhemu atondibikira dhina kumba uko handimona mindset yako inenge ichifungei are you not hana yako hairovere kuti but zvandiri kuita izvi hapana here kame kasignal kanosendwa kuti but what you are doing is wrong guilty conscience haibati here zvinoita izvozvo but nenyaya yekuti ndenjizoudza kuti ndiri murume ka ndinotoramba ndichitoita bhozi ndozviudza kuti ndiri murume but ndeitori nekuhla kuti orit mukadzi wangu akazviziva kana kuti ndadayo ende mukadzi wangu akazviita handimubati easy inini munhurume ndigona kubatika easy but mukadzi handimubati easy hatidi kudzisanganisa but itopic yatiri kuda kuti tizosangana naye pamberi apo timbonyatsoinvita varume tinyatsonzwa kuti zvinonge zvichifamba sei because I do believe kuti vakadzi vakawanda chero ukada pindwa nekuti wapindwa nedhimoni kana kuti mweya wakaita sei but ukangogaya kuti I'm a married woman handitimaona murume uya chero dai kumba kwacho mune gore musingataudzani you never uchinisana nemurume wako you never stoop that low kune munhu ane dzakakwana chako cheko tirega ndidai because iye azodai kune kame conscience kam 60 cents kanongokudza kuti it's wrong and you stop there handimona saka toda kuzongotinzwawo anyone hanzvadzi tinokutenda chose nekutaurawo mapoints enye mataura mapoints chaiyo mafacts chaiyo but ndinongokumbira hanzvadzi yangu next time mistake yamakaita yandakuifarira musaidzokorodze iya ipapo zveshuwa tete handirambi zvakatoitika but nyaya ndetoitika ndekutoti ndakatomboenda 3 times zvinotoita zoti zveshuwa pandinera pandina anobatira chigwirira nekuti andosha manje kuti chero kumukadzi ndakuenda kumukadzi korara naye ka ndandosha manje kuti kandikange ndakabata chigwere paya kukana mukadzi uyo akazobata chigwere yasika chichatouya ndini mumba ndandakuhla ipapo manje saka ndandakugara ndakati kuti namai mwana handeti mbonotestiwa mai mwana vaitibvunza kuti wai tichida unotestiwa mimi isi tichingogara tese pasi tichingogara nemi panguva nenguva ndikati no unoziva kuti mukukura mandaimboita ndichidanana navamwe vanhu ndokuhagara chigwere ndakachibata kusati ndakuwana iwewe ndandakuzama kuvhara but ndaiziva kutoti obvious ndatotadza samoyi maona ndozvinhu zvoitika izvozvo pete saka pangu ndakatoti mwari ka vandiregerere pane zvandaita alright tinotenda hanzvadzi thank you very much regai tipewo mumwe vamwe mukana kana varipo tinzwa kuti vanotaurawo kuti kudii notenda tende thank you very much
right iri kukwata chiri ngaziva chiya chiri kukwata chiri kuda kukora handizi kuti aripo here umwe truck driver ada kufona apa aripo here ada kufona because hey aripo here umwe anoda kufona aripo here umwe anoda kufona because kwayayoenda kumainzwa ka kuti pakanga pane mamistakes omanzi anogona kuitika to aripo here umwe right panenge pasisina handitika veduweka it has been nice with tadzidza madzimai tadzidzwawo tatsiurwawo nematruck driver aya taudzwa nehanzvadzi dzedu idzi handitika vari kufona vamwe regai tinzwe vamwe kola yelo kola muri sei ndiri right ndiri kufonawo ndini palive alright muri palive vachiri kurequesta kuti ari pera anoda kufona vasati vandiconnect aiwa ndimi muri kufona ndimutori palive izvozvi so alright apa paitaura issue yematruck drivers ndiri the one of the other truck drivers alright issue yanga ichitaurwa iyoyo yekutakura vanhu nekubatisa vanhu zvinhu ndinotenderana nazvo ndizivi munganipa mubvunzo ndikuvanza kupindura zvakanaka tiudzewo zvamunosangana nazvo imi zvamunoitigwa nevakadzi murodhi umu zvokuti munopedzisira matozongoita miedzi yacho iyoyo zvine ndamutanga neanother incident yekuti ndakatakura mukadzi uya aizviti mukadzi watruck driver time ago ndamutakura from Messina svika pakata between after just after Polokwane panonzi paKranskop togeti ndikanzwa chando ndikati chando plus hope ndikati mai guru ini ndauda kurara ndaneta pana pahope atsisaiti ndoguma tadonedza rori revanhu panapa zikanzi mai ava at first ka vachipinda mumota vakanga vakaitaura mafacts airatidza kuti vari kususpecta kuti matruck driver vanofamba vachibata vanhu vachiita sei pavaitaura nini mastatement avaitaura havakasinganyatsomabudisa pachena but ndo panga paine mafacts avo chakuchaka then ndikati no Gules ndamira panapa ndarisa mota yangu maketeni ndikati muruda kurara here kana kuti okay like that because mota yangu ine mbedha 2 unoona matractor yatumwa neVolvo ine mbedha 2 mbedha yangu pamusoro saka uoneke kana ndichifamba ndakaupetera kurofo then ndikabva ndati no Gules muda kurara zvikanzi no pamini ini ndiri right ndikati ndikazati mai vanongachi vafungidzira kuti trackman vafunda kupaka mota kuti vaite plan dzavo dziyadziya izvo inini ndandatonetawo and ndasina na plan nayo she was too old ndikabva ndavati Gules kana muda kugara no problem kanzi no pamini ndine chichari changu ndofuga hangu chichari changu ndikandikupe hangu blanket makagara ipapo pasiti kana ndine chichari changu vataizvenyika iri bo Gules ndavata ndavata asi munhu akanga aneta handizvi ndakavata mahours mangani ukarara 30 minutes unohandasinga warara 1 hour usiku waitonhora maikuru waitonhora zvokuti pascreen apa pakaita ice pawindscreen apa paita ice inini ndakangobvisa ndibona ndakapfeka bottom reworksuit mandabvisa bottom reworksuit mandasara ndine kajoga shoti kangu kadikidiki jacket ndakapfeka jacket reworksuit mandasara ndasina shit mandapfeka kashoti kangu mandapinda mujira andauza both pandakabvunza kuti moda kurara here ndaida kuti inini sezvo ndiri kambana kechidiki ndijambira pambedha wepamusoro ivo ndoita sendoita pambedha wepasi ndo yanga iri plani yangu but ivo vakafunga kuti maybe toda kusheya chi pasame bed wakati nondorora pasiti panga no alright handichazvinetse kusana ndichikwira padenga bcause vandonetsa kukwira nekuzoburuka ini ndakurara pambedha wepasi ndakarara ipapo handizivi kuti 1 hour yakakwana kati haina waitonhora zvokuti nonga temperature yaitosvika pa0 degrees ndativate ndakazonzwa vava mumagaro mangu vatova mashure mangu saka ini ndakapindwa nechati ndakatora bhodzi vakafugunura then vananzi vakamhepo nekubva vandigunzva 0 centimeters apati ndikati Gules ndeipi apo ndakatova kuhope ndakatovadaira ndiri kuhope ndati Gules ndeipi yamakuita inga ndakuti ndikugadzire pekurara mukaramba 1 uchamuri kuona pamusoro kuti mubhedha
ndiende pamusoro apo aiwa bamuni kutonhora aiwa kana ndingafa zvangu akutiza kungwarangwara kwese kwangaidase wabvakatiwa but ndakambozvikunda zvamwe vanangu vaigirwa sezvo ndanga ndamugere upe vanangu kuti dandivasiye chandaingoda cho ndaida kuti vangobhiliva kuti no havasiresa noita se vanongoita kuti akutakura anobva atokujambira ndobva matobataini kusvika kwatoidza ndikavata vakazaro magaro mangu mosvika kwaidza kujira handinazombozi kuti achamukuti ndomuya ndokuira pamusoro ndikati ndanguri ndavata ndakutongovata muna kupfuura mberi ma55 muna tomutsaro rangu vanopfuura mberi kusvika kuchopera saka pangu akavata mukati memagaro enyu mangu asingambokwidzi kumbo pamusoro penyu kwete vakangozvivatira but munoona mubhedha wetrake wakareba width yacho is almost 1 meter or less something inonga 0.75 width yemubhedha wetrake saka katsimu kevana vechikoro kekubhodhi kai kakatokurisa kaikai pane mubhedha wemuzi saka inini apo ndandakarara bhemba ndakafurata ndakatasa kumadziro ini vakabva vasvika vachirara uchi kumashure kwangu vakatasa kwandiri koko bhozi vakangorarawo nesaidi vachiendawo mashure mavo vanangovotiwa zvakanaka ndikati regai zvipfuure asi vana maiguru munobika mafirimu shuwa mukufambo zvamunobika mafirimu mukufamba namaiguru ende zvakaoma vana maiguru vanopefoma zvakanyanyisa kwete futi another incident yandakasangana naye futi ndakasvika pambudzi paroundabout paimarari paipa murundibata handasvika paipa ende vanaona vamai vanga vane vana 3 vana todikidikiso taedza tonai takapwerekewa takangoteerana muzera saka vaimisa marori kubva kuseni vamwana vachiramba kuvatakura mune mari ne 500 500 ujamba bhodha mune vana vatatu munhu 1 is 1.5 that time ndaichajama 1.5 iri panai kuharare kusvika kujobheki munhu 1.5 mari yamutaura maiguruka unosaka pano vanisa kuti hai saka inini ndakaita problem kuti ndakaatenda problem yavo ndatonzwa tsitsi mawindini vaati mukoma mai avanguri vasiyana vanhu vachingovabetserai ndikati maiguru ndinoona kukubetserai muchirevesa kuti makaomera zvechokwadi zvikashuva pamunini murume wangu nini akandita sei ndikati but murume wenyu hafunge neva zvaka eji yevana venyu aya akabva akusacrifice inini vana vangu vanondirwadza kutanga kuiri pasi handitumei kuti vana vangu vauye kusouth africa zvakanaka zviri safe ukutumirai mari mofamba zvakanaka zvikati murume wangu haistupete munhu haanzwisisi ndikabva ndati no problem ndikandikubetserei kulesa vandipaka 500 rands kake pavana vavo ivo nevana vavo vaviri vana vavo vatatu inonga it's almost like 100 pamunhu mabhodhi raispenda almost 1000 vese vanhu ivo vakadaro but ndasina problem naso ndikangoti no problem vandasvika kubay bridge ndanga ndakalota ndikava ndamira 2 days ndichimirira mapepa saka ndakasva ndikapaka mutruckstop chipaka mutruckstop ngame ndakabva ndaona futi vamwe vakadzi 2 vaida kutakurwa vaida kujambisiwa from bay bridge vandaapproacha ndikati kuyezi mapepa angu nehaana kuita basi anonangoita anytime soon paanoitira ndoita sei ndokutipira kuti zvaita kana muchidawo kuenda nini mari yangu yakadai kamuti handii vakadzi vamwe 12 vabvuma bva vagara vati bamunitoratidza kuti munoratidza kuti muri munhu kwai toda kuita inini but ayambuka ndakazoyambuka second day second day riya tayambuka riya papa kuita maconflicts vanhu ava vakangoya kutraki kuzokwira vachimoti character yevanhu vese most of the passenger 95% yemapassenger ese anopinda mutraki achingopinda iwe ukapaka pagaraji unotenge chingwa utenge dringi iye habundi anogona kuramba akatostika but yatena muchende totoziva kugara mumotikari ende waona kuti wauta se chikafu hachazviprovide iwo wautona kutoti watomutengera ndingadli munhu akatarisa ndakutongotengera munhu wese ari mumotikari paka mari kaabhadhara kaika andinoona so those things zvinozokuzvimazapusha kuti vanhu vese vagumwe vatorana nevanhu zvisiri pamutemo but amai ava manje masikati ari second day pandakazokrosa ndanga ndine mupana wangu andanga ndinaye mumotikari that day ndikabva ndati ndeti mai ava vaita mukarirano nevamwe mapoto angu upu hwangu nenyama yandaivatengera ndikati no itaiwo mukana muchibika nevamwe bhozi handimuna imi nezvivana zvenyizvi zvakanzi ndiyanda vakandokubika ndine poriji revana vangu vanonezi maseraraki yakaya makona yakupera ndikati gukezi rori here
Nokuda kugara kana 7 days muri muno murori tikamai ndagara nazvo izvo tikati hai nezvinhu zvangu watiwa tikati no zvamunoita asizvo katishi igova nezvinhu tichanditese bcause mai ava vaifungwa tichaita titu but ndakazotakura vamwe vanhu kusaka havana kufarira kuti mapinda vamwe vanhu havana kufarira vamwe vanhu vaiva saka vakataura iko genesichi vamwe vanhu handakatakura vaiva alright ndikabva ndati no imi vanhu makajaitiwa ini handichetese handichatengi muriwo masikati vakangwa machikuseni masikati vanatobva nemufana wangu ndikabva patotal garage pambed bridge miyamai vananotenga sada nemufana wangu mazangu vase vari murori vakajegera ringodziya bed bridge vaipisa ndikabva ndangotenga sada nemufana wangu vatadzokera murori edu vatangopukutawo muromo as usual dano tese tingori nesemugotini nzara kuma 444 mapepa mbaaita kati anamai ndakujoina kiu amwe andaichiridhashirida vana vachiridhashiridachi motikari mbatayambuka kiu yakatibatawo kubva kuma4 kuyakuya ndaifunga ndinotoona kusvika kuSSID kuchakadaidai toita sei totishaga zvokuti tibike kana toita sei kusvika kwaedza ndakadinga ndakazobuda mesina kusvika takapinda mesina kuma12 dzeusiku kubva kuma4 dzekumanheru ndaSSID kambani bvaiti no guys makatakura fodya hamufambe usiku endai munopaka mutrackstop mufamba kuseni ndikabva ndaenda netimu rangu rese riya mutrackstop mai ava vezvivana ava indandavaisa x bcause vaendanga kuti attitude yanga yakatonyanya vavototya godo votogwa godo nevamwe vakwira wavo vakuvabhabhatidza vazombofi vajairira matrackdriver futi takarara vaibva kusvika kuseni vanhu vakapedza kudya chikafu makuseni maya avo vaimisa kamwana kandimure kacho kadii kacho poriji yaya inonga vakambopa poriji zvakazviradza zvakasimba kuseni tarara kuseni kuchiedza indavamukira kuti tataurira mwana anogeza sha ndipedza kugeza ndakatozodedzwa netimu rimwe randachienda naro ranga ndakapaka naro chamwani munhu afenda kumota kwako ndikati kuenda mai vaya vaizvikakata vachizvipa level vaita sei then the other thing vaiblema murume wavo kuti murume wavo is stupid haana kuvapa mari haasi kuti any help ndikati no imi yangu kuti help you pachatanga nemurume uyu ndichamudhimanda mari yangu yese is going to compensate me because ini handisi kumutakura for free mai vaya vanenge vaida kutora mapamba iri pamubhedha wepamusoro emwana wakuseni saka nenzara yekunezero masikati yaiya poriji ravo ravaitemba tingi rava rapera here vakabva vangonzwa dzungu mbva vati pukudenera pakata motikari mamwe mamai ayaipiwa vakanga vachitovenga vaindi vakabva vasimudzirana vabuda navo pane mbva vaidiriza mvura mbva vabvisa blouse nekuti kakata kuyakuya mukaka mbva vatosara vapanze pane kuti kumai zvanga vachizvipa levo zvatangofana vachizvikoresa hani munozvona ndikabva ndati nogurezika ive ndabva ndadedzwa itopedza kugeza vanamhanya payapaya tivo vanatora instant polish yangu yanga ndakaisa mumotikari vavakurungira mamai aidi vakazavakurungira vavaishorashora vavadirira polish mai vaya mbavadasi mbavatoita kakupikapika mbavavatopinda mukochini mbavadzokera paposition vandatosumudza motikari chibuda mesina pane KFC yekutanga vana pakarori paya vanatenga KFC dzevanhu vese angandini makuti vatengera KFC zvenyu ndandatoona kutotika situation yacho is now bad now because munhu anga atombofenda imakuvatengera sadzaka imakuvatengera risadza zvomuti vatengera KFC ndime kunzesa godo ini aiwa mai ava pavakatakurwa vaingoti hanonga tichashandisa kamari kangu kashomaka then driver ndichamupawo chimakumbo oita se zvobva zvakanzurana but pakazotakurwa vamwe vanhu manje then vakanga vakurwadza kuti saka vanhu ava so this means acharamba achingodasa achidhimanda mari yake yava vadasimudza rori maiguru vanhu vadya KFC ivo vasimba nzara yapera tirikurwa moda ndamupolo kwanu vakadza vati takunhuwirira Joburg manje mafoni vanga vaisaka SA line vakukomekera nemurume wavo as usual say baby ani murume wachaita senganosenza kunogadzirwa mapai mapizza udebonias nokupi here kunobikwa mapizza baby auye ndiwana wakachengetera pizza hati ampolo kwane kuuye nevana kwavachatauri kuti ndakambofenda nezhara kumasure uku kana kutaura zvokuti hande vaita murume uyo akandinyima mari ndakatokira mari kuti ndimutevere chichichichi
ya vakataura conversation yaya vanhu vese vari mumota vakabva vateerera vavaisa mazombo avanzi vadamirira kuti vakate foni vachikata foni vanda vatanga ndikati imi mari muri stupid yemunhu zvikani ndadii ndikati murume wenyu wamamuchinudza kuti istupid akazodii right now ndiwamakutosekerera kuti iwowe ndipe ndisana kuchengetera pizza imi right now muri kusava munomba kuti nditumire mari yechikafu nevana murodhi muno inini ndikuita sendikukuchengeta ine mari yangu murume wenyu hamusi muudza any problem yamusangana nayo makapenda mambofenda kumisina paipai ndikamhanya I'm spending my own money right now handisi kuzokurilisayo kusvika murume wenyu aine mari yangu mai vai vakatsikitsira vanhu vese vari mota maibva vati against mai vaya apa vanhu vevanga vagara fezuru vanechi nestaira ravo gashuva mai mimi muri bedzi mimi murume anokusundidzira kuti enda south africa nevana uri wega asina asendera akutumira asingazi kuti vana anodyiwa vanoita sei murume wenyu stupid zvikanzi no vazopupa makanzi akana iye murume akandipa mari ndikaenda naye kwamai vangu wati iye ndikazodii ndikadhaivheta mari saka murume wangu anamhono kutati but muchikwira mamuchitaura kuti vanonyepa wamamida kushandisa ndiani wamamibira munhu uri muno mamida kushandisa ani bcause mari yamamuchindipa haikwani even munhu 1 kuti asvike kutopeni ende kudya kwacho for pasi 3 days ndine mamuchidyi mamutorera manei so mfesi wenyu mimi hakutorei kusvika ndapedza nemi ndakavapisa vakaguma vakuchema ndikazongovati alright no it's fine manasi wasiya so vanhu vakaita kunge ivava vanopinda murori vaine mishini yekuti no zvikanetsa ndozvikavhira takadaizvo vakasangana nesu togona kutovaidzira charles charama nablessing shumba kubva kumesina kusvika kujobek chitotanga kunamata namamboditerere vamwe vakatondibvunza musuru apa kuti ndichaburudza kuti munopinda chechi yepi mari ngakuropafadzei ndakatakura tiri vaviri vakazama kumbodii action vakaona ndiri kungorova music yangu kuti makanaka ndinova rori ndinopasi chitopinda mumudhu charamba baba anenge achiimba nziyo dzake paakaimba maold songs akanavhoserere chichiti achikwana buruka titoda tatowa musystem yechi hemwe yaizvo tiri kuda kufuratira madhimoni atei takatakura nawo so nhamba zhinji nebasa redirika vanhu vanotiisa pasipo nyange vabereki kumusha kuchaichaivo vamwe vacho havatoti trust havanoticheneri ndakatomboburisirwa muromo nambuya washa changu chitakataka kudhaiva rokati mai kwamakuenda kumagonyeti uku haya varume magonyeti tongovaziva kuti yaita zvavakati nambuya washa teo but takatakauya kubasa tiine misheni yakanaka tisingade kuita zvimuyedzi zvakadaizvo but vakadzi murodhi vanotirwisa miedzi yacho inotoda jehovha zvakanaka zvati maita ivi ndakana mashoko kutisira ndamashaya muri kuzvinzwira kuvasikana ndi muri kuzvinzwira matricks enyu akuzikamwa matricks akuzikamwa ose kumatrack uku saka chichinja ichi game matracks akuzikamwa matricks enyu ese muri kuzvinzwira saka yeye kuti munozoda kuzonofendera vanhu mavakoko muchida kurizina 500 kunhu kwe 1.5 amenei munokopedzerwa nemba simangwana musazochema muchiti kwa yeye vana bhudhe matrack yechichichi handitika hatisikira kuti vana bhudhe matrack vana musikanzwa enda vaitwa zvakaipa asiwo sometimes dzimwe tinozongonenerawo nepamwe pekuti ndisi tinenge tazvikonzeresawo tiri vanhukadzi nekumiramira kwataichiita chimirizika nekumisamisa iwo macleavage aya handimaona ari panze mikaka yose iri panze iyi kuti vaone antimazviona saka kungotaurawo anjanzi thank you very much maita henyu maita basa right muri kuzvinzwira guys muri kuzvinzwira handiti manzwa ina handisiri ndadaro inango kutsvakira aiba guest ndikati uyai munzwe kwai zvamunoita kupikana zvatinoita mukufamba umu taudzwa tose pana handiti tose vanhukadzi tose handiti mazvinzwaka so ngati kana tichienda kumatraki sometimes mari inenge yakashota chiziva chinangwa chauri kufambira kana wari zina wanegosheta ukanegosheta chaiko chaiko chimeka shuwa kuti hauzoisi miedzo handika kana vatanga kuti hei chichichi tsika madziro ramba wakadzvanya tsika madziro nokuti charidzikwa buruka mweya unohera mweya wababa mweya mutsvene kunenge kusina dhiri unotanga kuridzikwa idzodzo handiti mazviona
hanzi ndopinda here karabo kana chida kupinda this is the time itogara wafona because tapadze noda kupedza tapadze nekuda kupedza aripo here umwe truck driver da kufona either thank you aripo here umwe truck driver da kufona aripo here umwe truck driver uyaruda kufona kana pasina mukadzi ya video yakati chatomunza mangwana guys mangwana ndiripo tomunza mangwana mukadzi wenyaya yake 8 years nolula time yacho yafamba ndimavanza kumaona baba vaya vapinda nachimora chanongodzoka zvino vanenge vakurumidza kuuya vakurumidza kuvara anditi so guys yeah kana pasina thank you very much it was a wonderful show anditika tadzidza zvakawanda tatsiurwa vakadzi tadzidza zvakawanda taudzwa nezvakawanda nevarume ava handitika so sometimes zvimwe zvinhu we take them for granted but ngatisei nzeve dzedu tidzidzei from these simple things and these small things there is a lesson to be learned antimaona ngatidzidzei kana usina mari yako yakakwana yekuti uende kubhazi just wait tsvaga mari uende kubhazi handitika so patience vanga vasina nezuro vanga vasina network nezuro vanga vasina network magetsi avanza angaenda kudi anomaona saka nhasi vazondifonera ndapa live pavasenda message asindile message ndapa live panapa kuti magetsi edu agadzirwa tauya ndiri ready saka it was already late so I will have to schedule with her ndoya navo mangwana vozotanga nyaya yavo pa new one anditika so guys thank you very much have a blessed night morarabo hands when show start all right either uri shama ndangere either ngokutega all right iripo I'll take you guys in case you have your story you want to share your story you want to come and uruda kushare nyaya yako nevamwe uruda kutaurawo zvaunhu zviri kukunetsa uruda advice from vamwe anditika this is the place to be uya sisi tinochengeta masecrets ako tinongonzwa pano totokutsiura pano totaura newe pano tokubatsira pano tosena newe pano hatifambise zvinhu zvevanhu anditika tongofara pano anditika kana tongokutsiurira pano sei zvatingoita izvozvizvi anditika right so guys thank you very much movata zvakanaka kumatiima nenyika meet you again tomorrow musakangane kuenda unotenga mawigi naika namba dzemawigi dziri padenga kune a variety of wigs just go and pick what you want memaheu mune masmoothie musakangane zvakare kuenda kumasmoothie kumaheu namba palast live yanezuro iripo just go there take the number and maheu avanzi ari kufamba hanzi maheu botswana iri kuisa maorder UK iri kuisa maorder maheu ava ari kufamba nemasmoothie acho zviri kufamba that is so lovely guys supporting one another ndokunonzi kusupporta chi vamwe and thank you very much guys tobatsana zvakare muchikamu chinotevera mangwana the moisa notification guys tell your friends anditika to come and like the page tell your friends guys just that favor yamunongonditira ina ndama stars I don't have stars guys so the favor that you can do for me guys anditika kune ava vanoti aiwa tinofamba nasisimeri your friends just tell them invite them to come and just like the page anditika ngavauye vangolike a page that's what I'm asking for antina masters anditi manzi filter ripai amene zvairi kungoita nongona zvinhu zvichingodaidai kuti zviko handisi kuziva kuti zvi animaona right saka bedwe please mongonodza brain kuti handeka kune page rasisimeli motora link monoshare volaikawo andika muchilaika that iyoyo zvamunenge matita zvekulike kwa munenge matita munenge matogona hanzi kana mupote muchinditega ndiano babs tiri my friends babs the only way I can take you kana tiri my friends I can take you if you are friends Facebook I can take you but if you are not friends I take you right miracle ndeipi so amarabo guys much love I love you guys take care of yourselves and that's zangu vaningina vangu nemadzikoma angu anditika morarabo